tichienda nekereke zvakare pamberi paMwari tingoti Baba kereke ndeyenyu, ndimi Ishe weimba ino, tongai mukati mayo. Shoko raMwari rinoti as many as are led the Spirit of God, these are the children of God. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari. Ndichakumbira praise and worship kuti ingoti tungamirira. Tingoti ndimi Ishe weimba ino. Baba tidzidzisei kukunamatai. Baba tidzidzisei kukuraramirai. Tidzidzisei kuita kuda kwenyu. Unonzwa shoko raMwari kuna Deuteronomy rinoti, hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your strength, with all your soul. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari. Tichingoti Ishe wamasimba wose ndimi Ishe weimba ino. Chingotongai mukati meimba ino Baba. Ukuru wenyu ngauonekwe pakati pedu. Ndichangokumbira praise and worship kuti ingoti imbira. Ungodzikamisa pfungwa dzako. Ungoti Jehovha upenyu hwangu ndewenyu. Ndinousuma kwamuri. Pauro anobva ati hanzi your bodies are sacrifices. Present your bodies as living sacrifices that are holy, that are pleasing before the Lord. Toda kungoenda pamberi paMwari tichingoimba. Mushure meizvozvo tongoti Baba torai nzvimbo yenyu. Reign in every area of my life. Let your kingdom come. Let your will be done in every area of our lives. Let your will be done in your church. Kuda kwenyu kuitwe pakati pedu. Ndichakumbira praise and worship ingoti tungamirira. Tosvika patinonyengetera. meimba ino mutsvene, torai nzvimbo yenyu mukati mekereke ino Baba. Mangwanani ano Ishe wemasimba wose, tiri kuti ndimi Ishe weimba ino.
utonge mukati meupenyu hwedu. Tinouya sedungamunhu, tinouya nemhuri dzedu Baba, tichiti ndimi Ishe weimba ino, ndimi Ishe weupenyu hwedu. Wamasimba wose tinokuongai, wamasimba wose puwaibiri, wamasimba wose makafanira nerubidzo. Tinokutendai mweya mutsvene waMwari, maita yenyu Ishe nenhwara nhasi. Titendai mukati mekereke yenyu, moto wenyu ngauburukire pano. Mweya mutsvene burukirai Baba pakati penzvimbo ino. Simba renyu Ishe wemasimba ngariburukire panzvimbo ino. For you said you are a consuming fire. Mangwanani ano Ishe wemasimba, moto wekudenga Baba, moto wekudenga Ishe ngauburukire panzvimbo ino. Simba renyu rinoyera ngaribate ushe wemasimba, ngaribate umambo Baba Jesu. O makanaka makatendeka mutsvene, taurai kuupenyu hwedu Baba, shumirai kuupenyu hwedu Jehovha. Simba renyu rinoshamisa wamasimba ngaritore nzvimbo pakati pedu, nekuti ndimi Ishe weimba ino, ndimi mambo wenyika ino imba ino, ndimi mambo weupenyu hwedu, imi watinopfugamira, imi watinonamata. Hakuna mumwe wakafanana nemi, hakuna mumwe wakafanira nerubidzo. Torai nzvimbo yenyu Ishe, tinokutendai Baba, tinokutendai mutsvene. Haleluya. Toda kungodzokerazve pamberi paMwari. Praise and worship chingomirewo neni tigoshumira tese. Toda kungodzokera pamberi paMwari tichingoti Baba, dzoreredzai simba kune mabvi ose angaopera simba, dzoreredzai simba kune vose vangavopera tariro. Mumwe nemumwe tine mujaho watinofanira kumhanya, asi dzimwe nguva nzira yacho ine minzwa nemafeso, nzira yacho inorwadza, inoremera upenyu. Pamwe tinenge tanamata kwenguva refu, asi mhinduro inoita kunge yanonoka. Oti Jehovha hamundionewo here? Jehovha ndakabvira kare ndichinyengetera, asi handisati ndachibata. Pamwe tariro yogona kuita shoma. Shoko robva rati hanzi hope delayed makes the heart sick, but when the desire is fulfilled, it is a tree of life. Mangwanani ano tinoda kungoenda pamberi paMwari tichiti mabvi ose angaopera simba, Jehovha dzoreredzai simba mangwanani ano. Vese vanga vakuneta vakupera tariro, Baba dzoreredzai tariro mangwanani ano. Tinaye muchinda werugare anorapa moyo yakaputsika, anosimbisa vanhu vake. Iye akati I am wonderful counselor, I am Prince of Peace. Toda kungoti afambe mukereke mangwanani ano titi Jehovha simbisai vanhu venyu, Jehovha simbisai kereke yenyu igone kumhanyira korona yayo. Ngatingoendai pamberi paMwari tingosimudza vese vanga vakuneta, tingovatakura nemunamato. Simba ridzoreredzwe nezita raJesu. Makanaka makatendeka Ishe wemasimba wose ndinokuongai. O mweya mutsvene tinouya kwamuri, o tinouya navo Baba vanga vakupera simba Ishe, vanga vakupera tariro mangwanani ano Ishe wemasimba. Dzoreredzai simba kukereke, dzoreredzai simba kuvanhu venyu. Mabvi ose anganeta ngasimbiswe nezita raJesu, ngapuwe simba idzva rinobva kwamuri Baba nezita raJesu. O mutsvene makanaka, mutsvene makatendeka, munoti vanomiririra imi Ishe, vanopiwa simba idzva, vanomhanya vasinganete, vanombururuka semakoto mangwanani ano mwanakomana waDhavhidha. O tinzwirewo ngoni mutsvene werugare, batai mukereke yenyu Ishe, simba kukereke yenyu Baba, kugoneswa kwekereke, kusimbiswa kwevanhu venyu vanga vaneta Baba, ngavagamuchire simba, ngavagamuchire simba nezita raJesu. O makatendeka mutsvene, tinokuongai samasimba, tinokutendai shumba yerudzi rwavaJudha. Torai nzvimbo yedu Baba.
We shall call him wonderful, mighty God, everlasting Father, Prince of Peace. We are here, Prince of Peace. We are here to encounter your glory. We are here to encounter you, Almighty God. Father, in the mighty name of Jesus. Oh, makanaka mweyamutswele. Ndinokupa iviri shoshomisa. Ndinokupa iviri mweyamutswele wamwari. Tongai mukati mekereke. Tongai pakati pedu Baba. Simbari mayera. Ngarisimbise vano venyu. Ngarisimbise kereke yenyu. Ukuru wenyu Baba. Umambo wedenga. Ngauburukire pakati pedu. Oh, makatende kaishe. Simbisai vano venyu. Simba kukereke. Simba kukereke yenyu Baba. Kukonezwa kukereke. Ngaikonezwa kereke yenyu. Ngaikone kumanya muchawa. Wamakatarira kereke yenyu. Oh, makatende kaishe. Unoshamisa mambo Jesu. Unoshamisa isho wemasiba wose. Ndinokutenda iwe ya mchene. Ndinokupa imbiri mambo Jesu. Ndinokupa imbiri Baba. Rumbidzwa ine kuti muri mutsvene. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Hallelujah. Amen. Tinongodzokerazve pamberi paMwari. Unonzwa shoko raMwari kuna Psalms 46:10. Rinoti, be still and know that I am Lord. Nyarara uzive kuti ndini Mwari. Patiri kunzi nyarara, hanzi tenda mandiri chete. Ugoona kuti ndiri Mwari. Patinoona mashoko aya kunzi nyarara, tinoona zvekuna Exodus. Vana veIsraeri vachibuda muIjipita. Pavanosvika pagungwa idzva, pagungwa dzvuku. Hondo yaFaro iri kumashure. Gungwa dzvuku riri pamberi pavo. Vakapoteredzwa vana vekuTizanako. Asi unonzwa Mozisi achitaura achiti, hanzi, do not be afraid. Stand still and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today. For the Egyptians that you see, today you shall see no more. You shall never see them forever again. Hanzi zvino Mozisi akati kuvanhu, musatya henyu. Mirai mugoona sununguro yaJehovha yaachakuitirai nhasi. Nekuti vaIjipita ava vamunoona hamuchazovaone zvakare. Takanga tiri panguva yekuzvinyima. Takanga tiri panguva yekutsvaka chiso chaMwari. Ndiri kutenda mangwanani ano kuti Jehovha vakatinzwa. Jehovha vakatipindura. Pataitsvaka chiso chavo, hanzi kana tanamata tinotenda kuti tatozvigamuchira. Hatimirire kuti tiozvone nemeso edu kuti tigotenda kuti zvaitika. Asi patakatsvaka chiso chavo, tichiti Mwari tirangarireiwo. Mweya mutsvene wenyu ngauye utonge mukati meupenyu hwedu. Mweya mutsvene ngauye ugadzirise zvisiri panzvimbo. Mweya mutsvene ngauye uite order mukati meupenyu hwavo. Ngauye utransforme upenyu hwedu. Jehovha vakatinzwa vakatipindura. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari. Ndichiti vaIjipita vaindinetsa. Kana wanga uri urwere, kana wanga uri urovha, kana wanga uri urombwe, toda kumbovaudza kuti bye-bye Ijipita. Hello my Canaan. Hello my promised land. Nekuti Jehovha vakatotipa. Hallelujah. Takadzidza kuti hanzi you must have an answer to every situation in your life. But tainyengetera, that was our answer. Tichiti Lord, enough is enough. We are going forward. Taakubuda taakwenda munyika. Hanzi nyika yemukaka. Nyika yeuchi nemukaka. Mangwanani ano ndoda kungokumbira praise and worship again tingobatirana. But tirungoda kuchorus yekungoti bye-bye Egypt. Hello Canaan. And just declare with your mouth. Hanzi mashoko edu ngaatakure simba. Kuti patinoataura. And we confess and we profess the word of God. Zvinova zvinooneka zvinobatika. Saka toda ngoti a few stanza. Iwe ungotora unoziva zvaungochinamatira. But ungoti kuva Ijipita vako. Bye-bye. I am walking into my promised land. Amen. Uchaona sununguro ya Jehova nyarara. Nyarara.
uchaona sununguro ya Jehova nyararai nyararai uchaona sununguro ya Jehova nyararai nyararai uchaona sununguro ya Jehova nyararai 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 uchaona sununguro ya Jehova nyararai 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 tupita tupita munona uchaona nyararai nyararai tupita tupita munona uchaona Haleluya, makanaka makatendeka ishoma simba wose. Tinokutendai mafanani ano zvakare mutsvene. Imi musimuzi wemusoro wedu Baba. Tinokutendai mangwanani ano mutsvene. Tinokutendai nenyasha dzenyu Baba. Zvatinoziva ndechekuti kana tanyengetera, Jehovha munotinzwa, Jehovha munopindura nemoto, Jehovha munorangarira vana vekutenda. Mangwanani ano tinokutendai, tichiti bye-bye kumaIjipita, tichiti bye-bye kumasituations anga achiremera upenyu hwedu, anga achinetsa upenyu hwedu. Baba, ndinotenda nenyasha dzenyu, ndinotenda nenguvanduriro rwenyu. Mangwanani ano Ishe wemasimba, ndinotenda nesimba renyu rinoshamisa. Imi musimuzi wemusoro wedu, imi munotiisa pakakwirira kutidarika. Mangwanani ano ndinotenda nekereke, mangwanani ano ndinotenda nekuyambuswa. Nekereke yenyu mutsvene werugare, wamasimba wose makatendeka, wamasimba wose munoshamisa. O mweya mutsvene waMwari, ndinotenda nezvipo zvomweya, ndinotenda nezvipo zvepanyama, ndinotenda nekurangarirwa kweupenyu, nekurangarirwa kwavazhinji. Makatendeka mweya mutsvene waMwari. Taunganira imi mutsvene, achidzai mumwe nemumwe wedu zvakamuringana. Simba renyu rinoshamisa Baba, ngaribate muupenyu hwemumwe nemumwe, kusimudzirwa nenyasha, kurangarirwa nenyasha mangwanani ano. Vamasimba wose ndinokuongai, maita yenyu mweya mutsvene waMwari. Imi munoshamisa Mambo Jesu, tinokutendai nenyasha dzenyu, tinotenda nengoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Rumbidzwai mweya mutsvene waMwari, muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Toda kungodzokerazve pamberi paMwari tichingonamatira kereke. Ukatarisa shoko raMwari kuna Matthew 5 verse 14 to 16, rinoti, you are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden. Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Let your light so shine before men, that when they see your good works, they will glorify your Father in heaven. Hansi, let your light shine before men. Kuti pavanoona mabasa ako, vacharumbidza Mwari vari kumusoro kudenga. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari. We want to pray for the grace to win souls for the kingdom of God. We want to pray for the evangelical spirit in each of us, that we may boldly go out there and declare the gospel of the good news. And not to go and make disciples. Matthew 28, part 20. And we are commissioned to go
and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them to obey everything that he has taught us. And he said, I will be with you till the end of time. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari. Tichishi Jehovah vazhinji vasati kwakuzivai. Ivo vanoda iwe neni kuti ti-evangelize. Iwe neni tibatirane nebasa raMwari. Because ndiro basa ratakatumwa kuti vasati vamuziva vagomuziva. Hanzi, this gospel must be preached to the ends of the earth as a testimony against the nations. Then the end shall come. But pane vasati variziva, pane vasati vasangana nechiedza, panoda kuti iwe neni tibatirane nebasa raMwari. Pari papi pawakadanirwa kuti ugomira nebasa raMwari, kuti vanofanirwa kuricha nebasa iri vagorichwa vagoona ruponeso rwavo. Taona zvakare kuti pataverengesa, hanzi, let your light so shine before men, that when they see your good works, sevatendi, we are ambassadors of Christ. Kuti pamwe pacho hatifanire kupupura nemuromo wedu, asi mabasa edu ngaapupure. Kuti venyika pavanotiona, vanoona chiedza patiri. Sevatendi, let us live lives that are set apart. And we have been sanctified. We have been sanctified and set apart for his holy purpose. Patiri kuti evangelism, patiri kuti the grace to win souls. Ne upenyu wedu, ne mararamiro edu, ne mapfekero edu, ne maitiro edu. Ngaapupure Jehovah kuti vanotiona, vanoti Mwari uyu ndinoda kumuziva. Ngati ngoenda pamberi paMwari, tichikumbirira the lost souls. And the harvest is plenty, but the laborers are few. Let us pray to the Lord of the harvest that he may send laborers in the field. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you, O Spirit of the living God. We thank you, Father, that it is not your desire that any should perish, Almighty God, that all may come to the knowledge of your truth. Baba nesi tarajeso, moya muchene makanaka makatendeka, makatenda and make disciples of all nations, teaching them to obey everything that you have taught us. Mangwanani ano moya muchene wa Mwari. We pray for the grace to win souls. Shokoranyu runoti he who wins souls is a wise person. Mangwanani ano moya muchene chitipfeka ine nyasha, chitigonesa ishe wemasimba wose, kubatirana nebasa renyu muchene, kuti shoko iri vhangeri ratinoparidza rigosangana nevasati variziva, vachiri murima vakatapwa namambo wenyika ino, vasangane nechiedza chenyu mutsvene. Baba, tinotaura nyasha nengoni, tinotaura kugonesa kwenyu Baba, mumwe nemumwe wedu mutsvene. Tine basa rekubata paumambo wenyu. We have a role to play paumambo wenyu. Chitigonesai Baba nezita raJesu, to partner with your work. Kuita mumwe nemumwe zvamakatidanira, kuti vhangeri iri Baba risvike kune vasati vakuzivai, nekuti it is not your desire kuti vanhu venyu vaparare Baba, asi vazive zvokwadi yenyu mutsvene. Wamasimba wose tinokutendai, tinotaura nyasha, tinotaura ngoni, the boldness to preach your word, the courage to evangelize, the courage and the boldness to speak about you. Patinorarama mutsvene werugare, kwatinoswera Baba wamasimba wose, tive chiedza chenyika Baba, mutigonese wamasimba wose, to live life that are set apart, kurarama upenyu wakadzverwa nenyasha, wakadzverwa nemweya wenyu samasimba. Wamasimba wose tinokutendai, maite henyu mweya mutsvene waMwari, tinokurumbidzai nekuti munorarama. O Ishe wamasimba wose, chitumirai mutsvene vanonokohwa Baba, vakohwi vevanhu venyu, the fishers of men, Almighty God. Father, we worship you, Almighty God. Father, we honor you mangwanani ano. Rumbidzai mweya mutsvene waMwari. Tinokutendai Jehovah, tinokupai mbiri nekuti muri Mwari, muzita raJesu. Amen. Our last prayer point, praise and worship, ichiuya kutora nzvimbo yayo. Toda kungosuma service yanhasi muruoko rwaMwari, kuti mweya mutsvene fambai pakati pedu. Mweya mutsvene sunungurai vanhu venyu. Mweya mutsvene, let your kingdom come, let your will be done in this service. Nekuti umambo waMwari wakatiburukira, unogadzirisa zvisina kumira zvakanaka.
umambo hwaMwari wakatiburukira, unosunungura nekusimbisa. Toda kungoenda pamberi paMwari and just commit the service kuti Mweya Mutsvene itai kuda kwenyu. Makanaka, makatendeka Ishe Wamasimba Ose. Tinokutendai zvakare Mutsvene, tinokutendai neservice ino Ishe. Shoko renyu rinoti pakutanga Mwari, Baba, tinorisuma muruoko rwenyu Wamasimba Ose. Chitorai nzvimbo yenyu pakati pedu Baba. Mambo wenyu ngauburukire pakati penzvimbo ino, kusunungurwa nekuporeswa kwavazhinji, kugachidzwa chipenyu chinobva kwamuri Mutsvene. Imi mupiwe zvipo zvakanaka Baba. Munoti kana takumbira Ishe Wamasimba, hamutisiye takadaro Mutsvene, asi munotirangarira nekutiropafadza. Tauya kusongana nemi Ishe Wamasimba. Minister to our lives mangwanani ano. Taurai shoko benyu kuupenyu wedu Mutsvene. Shandurai upenyu wedu neshoko renyu Mambo Jesu. Oh, makanaka, makatendeka Mweya Mutsvene. Tinokuongai nekuti muri Mwari Baba. Gamuchirai rumbidzo dzenyu pakati pedu as we offer this sacrifice, Almighty God. Mweya Mutsvene ngauwe nehwema unonhuhwira Baba pamberi pechigaro chenyasha Ishe Wamasimba. Musangana nesu mangwanani ano. Wamasimba wose tinokurumbidzai, tinosuma kereke Baba, tinosuma every ministry chabatwa muzuva ranhasi muruoko rwenyu Mutsvene Wamasimba wose, kuti ifemerwe nemoto wenyu, ifemerwe nemweya wenyu unorarama. Wamasimba wose tinokurumbidzai, maita yenyu nekutendeka kwenyu Ishe. Zita renyu ngarikudzwe Mweya Mutsvene waMwari. Umambo wenyu ngausvike muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Timbomore sana muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Amen. We love one another and praise the Lord. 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 We sing hallelujah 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 and praise the Lord. Amen, amen, amen. Mamuka sei, mamuka sei. Toma da tabe. Zuka, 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 zuka. Pina, pina, pina. Let's go. Murishe Jesu muri kudenga, unotongani nekusika peri. Kana kwatiri nekuti munesu, makatendeka imi munoshamisa nekusika peri. Filipa murishe Jesu muri kudenga, unotongani nekusika peri. Kana kwatiri nekuti imi munesu, makatendeka imi munoshamisa nekusika peri. Zuka, zuka, zuka.
ita kuti si. Nai mwariwe busati kanganwe. Nai mwariwe busati kanganwe. Nai mwariwe busati kanganwe. Nai mwari kani busati kanganwe. Nai mwariwe karai wadesu. Simute.
Emma, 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 Emma. Hallelujah. Ngawongwe mangwana nano. Zvakaipe kuti tingoti hakuna zita sera Jesu kana nokudenga. Hallelujah. Hakuna zita
Será Jesu Kanano Nega Hakuna Riwe Erakadaro Zitaro Zitinona
pachigaro ngawongwe mangwananano ngawongwe nshumba yekwajuta ngaiwongwe ishe wamadzishe changamire mponesi vakagazwa changamire mponesi changamire mponesi changamire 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 ngawongwe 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 aterepo chigaro amakanaka mtsene hela wasata. We worship you, Jesus. Your name is worthy of all the glory. Makanaka msharo kama bananano. Ilokutenda Jehova. Uzikama Yesu. Glory be to Jesus. Yes, you are worthy, Jehovah. Mazita yetu bananano. Uzitara Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Chinjika nondirero simere upenyu rinopotavo seshe nanohu yakwe chinjikano chinjikano direro
wakangamire, vanouya vakaremerwa, vakauya pashinjikano iri, vanowana kuherutsirwa. Mangwananano tinokutendai, imi murapi wevanorwadziwa, wakacheneka, wakarurama. Tinotenda tsime reropa raJesu, tinotenda tsime reupenyu rinopodza vose. Mangwananano Jesu weNazareta, ticharambira pazita renyu Jehovha, tichikuongai, tichikurumbidzai, nekuti kunyika, nyika inotirwadzisa, kunyika kune zvinoremedza, asi mamuri Jehovha mune zere namufaro nekudzikinurwa. Mangwananano Jesu weNazareta, ticharamba tichifukama pamberi penyu, imi makatidzidzisa kuti tinyarare pamberi penyu, tigoona sununguro yenyu Jehovha. Mangwananano Jesu nganamatwe, rapai moyo vakaremerwa, vakaneta ngavarerutsirwe mutoro. Mangwananano Jesu weNazareta, imi munoratidza tsitsi dzenyu kune vanokutsvakai chongamire, munovaratidza tsitsi dzenyu. Mangwananano tsitsi dzenyu Jehovha ngadzivepo pakereke kwenyu nezita raJesu. Akanaka Mwari, ipapo zita renyu ngariremekezwe, ticharumidza zita renyu, tichaomba imi musharukwa, tichanamata pamuri chongamire nezita raJesu. Makanaka Jehova, muri tsime reupenyu. Mwari, mangwananano tauya patsime reupenyu kuzomwa mvura yeupenyu. Mangwananano ngaitizadze moyo nenyota inenzara, asi tauya patsime reupenyu. Mwari wangu, tsonganai Yesu mangwananano, muzita raJesu, muropa ramambo Jesu. Mwari wangu, ratidzai ukuru hwenyu, ratidzai ukuru hwenyu Jesu, ratidzai ukuru hwenyu Mwari, nezita raJesu. We worship you, Jesus. Glory be to Jesus. His ways of Father praise. Muzita raJesu. We worship you, Jesus. Thank you, God. Hallelujah. Nyengetera, nyengetera, nyengetera.
Tinokukudzai Jehova makatendeka. Namatwai Jehova makanani ano. Iwaimisa masimane kuti muri muchene. Mweya muchene tinokunamatai makanani ano. Tinokunamekedzai Jehova kana vatwe zita renyu. We worship you mighty God. We bless your name of Jehovah. You are worthy, O Lord. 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 Oh my God, you are worthy, mighty God. You are honored, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. Let your name be praised, mighty God. Variyamekedzwa zita renyu Jesu. Rumidzwai nekuti muri mutsvene. Mazita Jehova, mazita samarisa. Tinokukudzai, tinokupa imbiri mutsvene. Mazita Jesu, mazita Jesu. Mazita Jehova zoshamisa. Mazita yezvinokutaisa. Mazita Jehova. The Lord who strength people. Varinamatwa zita renyu, my God, my God. Namatwai Jesu nekuti makatendeka. Mazita Jehova, mutsvene waMwari. Tinoremekedza zita renyu Jehova. Mazita shumbatswa Davhidhi. We worship you, Mandana Roshiamanda. We thank you, Ancient of Days. You are worthy, Mandana Roshiamanda. You are worthy, you are worthy, you are worthy, mighty God. Let your name be exalted this morning. Variyamekedzwa zita renyu Jehova. Mazita mweya mutsvene waMwari. Tinokukudzai Jehova. Tinokupa imbiri mutsvene. Mazita renyu Jehova. Thank you, mighty God. Thank you, Jesus. Chirokwazvo Mwari wakanaka. Mwari wakanaka nguva dzose. Timbosvika mavati vachachingoenda mberi tichingorumbidza Mwari. Kana uchiziva kuti hauna kumuka nekungwara kwako, chimboita mheremhere kuna Jehovha muzita raJesu. Amen. Praise and worship. Dongoti timgoimba song yekuti rumbidzo ndeyenyu Mwari. As we honor and welcome the Holy Trinity this morning. Chingorumbidza Mwari. Patiri kupedza kuimba, chingowana manzwi mashoma ekungorumbidza musharukwa. Uchingomutenda nechipo chehupenyu. Mwakazoti, where can I go from your presence, oh God? If I go to the seas, you are there. In my house, you are there. Wherever I'm there, you are there, mighty God. Because He's omnipresent. He's omnipresent. Ngatingosvika pangozi kungoimba rumbidzo ndenyu Mwari. Rumbidzo ndeyenyu Mwari. Rumbidzo ndeyenyu Ishe Jesu. Iko kugona ndekwenyu Mwari. Iko kugona ndekwe toimba rumbidzo ndeyenyu Mwari. Toimba rumbidzo ndeyenyu Mwari. Toimba rumbidzo ndeyenyu
semishe wangu, hakuna anogona semichanganyire. Tokutenda iye mishe Jesu, turabachisimuzira zita renyu rekuti rakanaka, turabachisimuzira zita renyu rekuti rinorapa. Tokutenda ishe wangu nekuti makarurama, kunze kwenyu Jehovha hakuna kumwe kwatinoenda, iye kutanga nekuguma kwedu. Tinokuonga ishe Jehovha Jire, tokutenda the omnipresent God, tokutenda the omniscient God, tokutenda izoshamisa. Ngariwongwe zita renyu rimatwe neutsvene, ngariwongwe zita renyu rirambe richiputswa, ngariwongwe zita renyu rirambe richinamadzwa. Iyemi makarurama Jehovha Jire, hakuna chimwe chatingakukombeyai nacho, nekuti iyemi muri Mwari Samasima ose, iyemi muri Ishe wemadzishe, iyemi muri Mambo wemadzimambo. Tinokusimudzirai Jehovha Jire, tinosimudzira zita renyu nekuti rakanaka, tinosimudzira zita renyu nekuti rakarurama. Tokutendai Jehovha Jire, hakuna vafanana nemi Jehovha. Rambe muchiputswa Jesu nekuti Take all the glory, mighty God. Take all the glory, Jesus. Take all the glory, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Pakati pedu takapuwa wafudzi. Mwari akasaudza wafudzi. Pakati pedu hakudza vanhu vakakodzera panguva yedu. Takuti ngofarira mama nadhedhi pasa mama Jiriji muzita raJesu. Muzita raJesu. Mama nadhedhi kereke nokudai mangozviona kuti tinokudai. Tokutendai nezvi zvamunongotiitira minamato yenyu. Minamato yenyu tokutendai nayo. Muzita raJesu. Amen. President Oshimukwana kusagara yenyu pasi. Tiri mweya iwoyo pakati pedu tine vatungamira pakati pedu. Tine main church board, ladies board and men's fellowship board. You are welcome this morning. Ngatingofarirai muzita raJesu. Muzita raJesu. Amen. Pakati pedu tine vana vedu vari kumashure Sunday school. Sunday school, hello. Hello. We thank God for our children. You can go to your classes. Ngatiwangomberera chino maclasses kwavo. Zvakare pakati pedu tine vana mama nana baba pakati pedu. Vana mama nana baba tinokutendai nekuuya kwamaita mukati mezuva ranhasi. You are welcome in this service. Hallelujah. Amen. Tinowo vana vedu pakati pedu, my youth edu nema teens. Youth and teens, hello. You are welcome this morning. Ngatingofanire vana vedu muzita raJesu. Amen. Tinawo vari kubatana nesu pamwe chete online. You are welcome inzwai kudzirwa muzita raJesu. Amen. Tinawo here vatanga kuya nhasi. Do we have first time visitors? Vauya kuzoshanya? Do we have visitors? Oh, I see there's someone there. Ngativaombererai our ushers vabatsire kuti vauye kumberi. Can you kindly come to the front so that we can welcome you? To our visitors, I wanted to check, do you all understand Shona? Okay, good. Okay, my visitors yedu vakagara ndivo mfundisi na mama Jiriji. Okay, tadangoziva kuti just want you to introduce yourselves to the church. Tingozoti muranani, mabakupi, mudzoti title yenyu muri sisi here, muri mukoma here, muri baba here. Ndingozisa kuti makazwa nani nezvedu, whether makaona pama social media platforms kana kuti maybe pana akakuinvite ai, whichever yamakaita, just let us know. Zvinotibatsira kuti goziva kuti ndipapa tingada kuti tambe chingowedzera so that the church can grow.
Saka inini ndinonzi Maisa Nyamawe. Ndinopindira pano ndiri mukadzi wemurume umwe chete. Ndinogara muno muRoadport. Saka tingoti mungotizivisawo nenzira iyoyo. Uye zvakare tada kungoziva kuti mangoshanya here kana kuti mauya zvachose. Muchangoona zvavanoita pamuchange matizivisa kuti mauya zvachose here kana kuti mashanya zuva nhasi. Amen. Ndonzi Divine. Ndauratidzwa panapa namai Mafuta. Ndaienda kuchurch kweFM kuZimbabwe. Saka kunoku ndakauya kunoku Nansingawani Church. So vazondiratidza panapa. Saka ndauya zvachose. Amen. Amen church. Indoitwa Tatenda Masamvi, ndakabva kuZimbabwe, ndaipinda SDA Church. Ndaratidzwa panapa namai Tafumanei ndauya zvachose ndauya muno. Mangozoona kazvaanoita. Saka ndada kungoti pane mapapers amapiwa. Rimwe racho ndiri kufila information yenyu, rimwe racho ndiri kungoratidza kuti ngoverenga mungoziva kuti tinomboita nezveFM yacho iri kuenda kupi, tiri kubva kupi tichienda kupi, uye kuti zvakangomira sei pano. Kana tichinge tapedza pane mungona pane makauches arapo tachimba muzomboti sare mchana pana okay vasimudza maoko uko mungoti just a few minutes mungo sara ipapo secretary vanda zvanoda kutaura nemi, and I promise you there's also my refreshments. Saka pamuchitaura mutaura nemi muchimwira. Okay, saka kereke ngatingofarirai muzita raJesu. Munokwanisa kugara yenyu pasi. Thank you so much. Yangu waima okay, yangu waima items nasi ndine items matatu. Kuchatanga Baba Charamba vane one song, then Brother Arnold vane testimony, then my Jaden Ndlovu vane testimony. Nanchikumbira kuti tingoya ne order iyoyo. Ngatingoomberera vachiuya. Motongoramba muchingoombera kusvika vasvika. Yes, keep on clapping hands for them. Yes, right. Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Yeah. Ndachida kuimba nziyo. But along the way, God changed the plan. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Mwari vati nditaure zvandoda kutaura izvi. Ishoko raMwari randoda kuti ndingoburutsa sekutaura kwaandiudza. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Jesu anobvunza vadzidzi kuti vanhu vanoti ndini ani? Vanhu vakatikomberedza. Vadzidzi ndobva vati vamwe vanoti ndimi Elijah, vamwe vanoti ndimi Jeremiah, asi vamwewo ndo vanoti muri mumwe wavaprofita. Hallelujah. Ko imi munoti ndini ani vadzidzi vangu? Peter ndo paanoti ndimi mwanakomana waMwari, Mesiya, akauya panyika kuzoponesa. Zvikanzi naJesu, nyama neropa handizvo zvakuzarurira iwe Peter. Saka naizvozvo paibwe iri ndichavaka kereke yangu. Masuo yaDhesi haazoikundi. Hallelujah. Ndi Jesu ari kuti paibwe iri ndichavaka kereke yangu. Kwanzi yaBaba Charamba here? Kwanzi ndichavaka kereke yangu, ndi Jesu uri kutaura. Hazvina kunzi yavanyamunga ndizvo. Kwanzi ndichavaka kereke yangu, ndi Jesu ari kutaura. Vanhu vaMwari, ndauya neshoko rekungoti kereke ino ndeyaJehovha.
This church belongs to Jesus. Hallelujah. No one can claim ownership on this church except Jesus. Hallelujah. This church belongs to Jesus. Na izozo zinoitika mkereke muno ngazive kuda kwa Mwari. Mweya mutsvene ngautungamirire kereke ino. Hallelujah. Vana baba na amai tikashaiwa mweya wa Mwari tinosara tosangana pasina Mwari. Hallelujah. Vana baba na amai tikashaiwa mweya wokunzvera tinosara tongoonana pazviso Mwari vakatama kare. Muzita raJesu. Hallelujah. Pandimire panapa inzvimbo yaMwari inoera. Vakomana nevasikana, shoko raMwari rinotaura kuti remember the Creator in the days of your youth. Panapa pekutambira panapa. This is the holy ground of God. Chandakabata chino ichi chinobatwa nevanhu vanofamba neutsvene hwaMwari sezvinoreva shoko raMwari kuti ivai vatsvene nekuti ndiri mutsvene. Hazvibatsiri kuti nabasa baba charamba ndiyo ndigoimba mugondomberera maoko ipo pasina uvapo hwaMwari. Hallelujah. Ndozva zvandikutaura izvi mwanoona kuti ndozvavi Mwari vari kuti ivai vatsvene nekuti ndiri mutsvene. Muzita raJesu. Hallelujah. Praise and worship. Pano hapasi pekuita maskits. Pano apa hapasi pekuti kana wafunga zvawafunga kungofunga kuti nhasi vanonondiona. This church belongs to Jesus. Hallelujah. Vana baba nana mai mukashaiwa mweya wokunzvera munogona kutamba magitari aimbwa nemhombwe panapa. Hallelujah. Andinotaura ndisina kutya nekuti zvandaudzwa naMwari ndozvandiri kutaura. Mukashaiwa mweya wokunzvera vatana vekereke mbuya nasekuru zvakata. Mukashaiwa mweya wokunzvera mukereke munoatamba magitari arizwa aimbwa nemhombwe pano. Muzita raJesu. Hallelujah. Ivai vatsvene nekuti ndiri mutsvene ndozvinoreva Mwari. Hallelujah. Ivai vatsvene nekuti ndiri mutsvene. Hallelujah. Haisi nyaya yezvigaro iyi. Haisi nyaya yezvigaro kuti ndini inyaya yaJesu ndiye muridzi wekereke. Jesu ndiye anotungamirira kereke kuburikidza nemuranda wake. Hallelujah. If you want to be a leader anotungamirirwa nesimba ramweya mutsvene. Mukashaiwa mweya wokunzvera vana baba nana amai, kereke inotungamirirwa nemunhu abva kunoita upombwe. Imi mukatobvuma mukati ndizvo ngativei vatsvene nekuti ndiri mutsvene. Ndozvareva shoko raMwari. Muzita raJesu. Hallelujah. Zita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah my youth. Inyasha kunge une upenyu. Ndasimuka ndichida kupa testimony pamwe nekuimba ndiziti time dzangu dzinonditendera here. But testimony yangu yakamira yakadai also. Last Sunday after church ndainge ndiri muJoburg. Ndinoita zveUber sometimes kana ndisiri kumagitari. Saka ndakatakurawo someone around past 7 muJoburg achienda kuEllendale, Joburg South. Then when I got to the destination, the client was supposed to pay me, but only to take out a gun for me. And ndikanziburuka mota, pinda mboot. Mota yakatoenda. But ndoda kutenda Mwari neshoko rakataurwa namufundisi musi wa 1 January kuti hakuna anofa kereke gore rino, hakuna anofa. Kana muchitenda hakuna anofa. So ndoda kutenda Mwari kuti ndakakwanisa kutiza, handina kupinda mubhuti mandainzi ndipinde. Mota yakaenda, it's fine, midziyo tinowana mimwe.
takazoiwana hedu some hours later but yanga isisatarisiki. Saka naizvozvo ndakakwanisa kunyora this song. Muchandibatsira kuimba. Okay. Inoti. Mungawa mwari pachinyinai kana mukazaratidza simba renyu nokuvimba kwatinoita mamuri. Okay. Sorry. Alright, saka ndangoti mungondibetsera tichimba tise tichiti. Tingoti. Nekuti munozvigona zvekuzviratidza pamberi pevanhu, Baba mozvigona munodadisa, itai kuti Jesu munogo chechi, itai kuti Jesu munogona, amukundikani mwana wa Mwari, Jesu munogo, saka itakuti Jesu munogo chechi, itaikuti everybody say amukundikani musharukwa Jesu munogo, saka kana uchitenda ndoda ungoti vasina vana vachavawana, vasina muchato uchato vapo, Jesu munogo, itakuti iwe itakuti, thank you. Itaikuti Jesu munogona, itaikuti Jesu munogona. Musitara mambo Jesu amen. Musitara Jesu amen. Inini ndinoitwawo mind lofu or my VJ. Vazhinji munogona kukanganwa zita asi muchindiona ndiri pano pamberi mese munogona muchindiziva. Ndine testimony, ndini mother vaive kuHelen Joseph ndichirwara for 3 weeks in bed. Chekutanga ndinoda kutenda mama naDaddy nerudo rwenyu rwamakandiratidza. Handina kumbofila out like handisi family, ndakaona kubata kwaMwari nezvamakandiitira. Ndisingakanganei gogo Shakata, ndinokutendai. Nana mama vese veRoadport Cell Group, mazita andingambovapedze because vakawandisa, vaiuya, vaifona, madzimai vekuBramfisher vese, ndinokutendai mese nerudo rwenyu. Nekereke yese ndinopa kutenda neminamato yenyu yamaindinamatira panguva yandaive ndichirwara ndiri muchipatara. Haisi nyore kupinda muchipatara uchiona uchibuda uchizomira pamberi penyu zvakadai so. Because ndiri muchipatara vazhinji vaipinda asi vaifa ndichiona havana kukwanisa kubuda. Asi nekuda kwekuti Daddy vakatsaura vakati hakuna mwana wemukereke uno anofa nguva isati yakwana. So inini ndakamira pano nhasi ndinoziva kuti kuma 7 kwakataurwa namufundisi neni ndinosvika. Neni ndichasvika.
panguva ino ndichiri under madoctors, yes, ndichiri kupota ndichidzokera kwavari havasati vapedza mascans avo nechii, but ndoziva kuti pandinodzokera zvese ngavatsaone anything pamusoro pangu. Dedi vakati pauchaenda kuscan uchitariswa musoro, handisi kuda kuti ndinzwe kuti mwana wangu anoitwa operation, mwana wangu anovhurwa musoro. Ndoda kuti vachisvika Mwari ange akamira pamascans vangoti hapana chirimo. Nemuzita ramambo Jesu, amen. Ndinokudai mose mukereke uno, musaitire rudo irworwo kwandiri chete, asi mumwe nemumwe ari mukati muno. Tinotenda. Tinotenda kune vese vaita ma-items. Nguva dzino chasira nguva ino kuna secretary wezoanasi. Vaombererewo vachiuya. Hallelujah. Hallelujah. Ndakamira mutsoka dzasekretary vedu Baba Nyambadza. Ndichapa ma-announcements emuzi wandanhasi. Ndichatanga ne-ladies. Ma-ladies vane ma-announcements avo 4. The first one, madzimai vari kutengesa ma-t-shirts, ma-theme t-shirts, ari kuita 150 each. I think for now ma-t-shirts iwayo haasina masaizi akawanda, unogona kuenda ushaya size yako. Saka tiri kuti sechiziviso chakaitwa last week, we are continuing nechiziviso chokuti kune vese vakashayiwa masaizi ema-t-shirts. Mukana uchiripo kuti unonyora t-shirt nesaizi yako kuna CNS handiti. But tapiwa kusvika Friday, at least akupawo 2 weeks zokuti vanhu vonyoresa masizes nema-t-shirts avari kuda kuna CNS kusvika Friday. After Friday tichanotenga ma-t-shirts acho muzita raJesu. Number 2, kumadzimai kuna fasting this Thursday. Also our third one ndeyekuti tine prayer walk kuCliffendale. Saturday ino yatotobata musi wa12 April kuCliffendale Nature Reserve from 7 a.m. to 8 a.m. It's 1 hour. Saka madzimai ngatikurumizei kubata nguva idzi. And also tinokurumidzwa kuti mudzimai wese anga aripo. Tinenge tichita prayer work. Kune vasati vambokusvika kuCliffendale, this is the right time. Kune vakambokusvika dzoko rine simba, madzimai hande tinobatsirika kuCliffendale muzita raJesu. Also tiri ipapo madzimai tiri kukurudzirwa kunzi tibvise our subs. Masub edu ingori 100 rands aisati yachinja, 100 rands per person per month. Kune vese vari kuda kumabhadhara vatouya nawo nhasi, vatoi nemasub avo muzuva ranhasi. Tokumbira kuti muone maisanya mawe vanga vari our MC ndiva munonopa masub muzuva ranhasi muzita raJesu. Youth vane camp yavo kubva musi wa11 April to 13 April. 11 ndiyo Friday yatotobata yeyi kusvika musi wa13 April kuMahalis Retreat Resort. Camp fee imwe chete yanga yangofanana nemamwe macamps akaitwa 700 rands chete muripo wacho. Tichiri papo mayouth ese muri kunzi musare nekutungamiriri wenyu vada kuonayo muzita raJesu. Okay, takuenda pachurch. Tichatanga the Monday fasting, which is mangwana, hakuna fasting. And also kune vese vakabhabhatidzwa or vane vana vakadedicatwa, ma-certificates enyu achiriko kuna Sister NS. Saka muri kurumbidzwa kuti muende ku-information desk munotora ma-baptism nema-dedication certificates enyu muzita raJesu. We also encourage everyone to support our church. Kuti munhu wese angolikeawo our social media pages. Tine Facebook, tine Instagram, tine YouTube, tine TikTok. Ngatingolikeawo, tichingoshareawo. Nokuti vakawanda vari kutotibatawo, vari kutozivawo chechi ino through our social media. So tiri kukurudzira kuti munhu wese angolike nokushare our social media pages. Muzita raJesu. Pastor vachange varipo musi weTuesday inoyi from 9 a.m. kusvika na 3 p.m. Saka vese vada kuona mufundisi this Tuesday, mofana kupa appointment. You are also welcome to visit him at any time during this time iyoyo from 9 to 3. But kana ukabatikana netime ichikunetsa vari kuti isaiwo ma-appointments muzita raJesu.
tichiri papo mufundisi vachanga vachilidha tine yatinoti Thursday online service iri kutotanga this Thursday yeye, saka ichatanga kubva na Thursday yeye musi wa 10 April from 8 p.m. ichipera na 8:30, only 30 minutes. Saka mufundisi ndo ananga achitilidha that online service. Tinokurudzirwa kuti munhu wese ngatizame kunge tiripo tijoine this service muzita raJesu. Also tichange tichihosta Easter conference. Easter yedu ndanga musi wa 18 ichipera musi wa 20 Sunday. Saka like zvatinobhoita every Easter ese handiti vanhu vanenge vachiuya panapa for Easter conference. Saka we are also going to do the same gore rinoiri. Tichange tichihosta ipo panapa kubva musi wa 18 kusvika musi weSunday musi wa 20 April muzita raJesu. Our mission house mwedzi wedu wapera, saka vese vane mamission house also takati 100 rands per person oro yaunokwanisa iyoyo. Vese vane mamission house endai kuma-cell group leaders enyu, munopa ma-cell group leaders enyu mari dzenyu dzemission house. Also ma-cell leaders kana kune vakatokolekta mari already tokumbura kuti munopa CCNS ku-information desk kuti vasaine mabhuku amakapiwa yaya anenge aine ma-names nemari dzabviswa so that anosaina kubheki uku muzita raJesu. Also let's share the joy of fellowship. Zvinongoreva kuti let's encourage others. Ngatiinvitewo mahama, ngatiinvitewo ma-friends, ma-colleagues, kuti tese nyasha dzacho tingozosheya nyasha dzacho dziri pano muzita raJesu. And the church is a place of love, hope and transformation, and your invitation could be the blessing someone needs. Saka invitation yangopa kana shamwari or anyone inogona tora a blessing to that person muzita raJesu. All visitors vaenzi vese sokutaura kwazvamboitiwa, we are reminded munosara pa connecting lounge after the service muzita raJesu. Last but not least, tinokurudzirwa kupa zvipo zvedu. Giving you our tithe and offering is a vital expression of our faith and commitment to God's work. Your giving enables us to save, grow, and be the church that God calls us to be. You can give through EFTs. Mokwanisa kuya nezvipo zvenyu, ma-tithe, ma-offerings enyu. Through EFT, mokwanisa transfer from your bank account to the church bank account. Oro munoita ma-ATM deposit. But kana pari pama-ATM deposit, oro washandisa EFT oro ATM deposit, tinokurudzira kuti paunoisa reference isawo zita rako. Kana iri tithe unogona kuti for example mugando tithe kuti so that vanhu vari kufinance vakwanisewo kuidentifyawo zita rako. Saka ATM deposit oro munoenda kumashure munoswipa, oro also munouya pachurch. You can come at the church office kana mune ma-offerings kana mune zvipo zvenyu muzita raJesu. Amen. Maita basa secretary. My time is up. Tese takasimuka tichifarira fundisi vedu vachiya kuzotipa kuchakazora nhasi. Hallelujah. Tifarire baba na maisa nyamawe vanga vachicheya zvakanaka. Hallelujah. Tigofarira zvakare mama vanga vachiparidza ku-English service. Hallelujah. Tifarire mai mukomba choto na baba vanga vachitilida ku-intercession pamwe chete na secretary vanhasi muzita raJesu. Chimbobatanidza maoko kuna She. Tiwane hedu patingagara pasi. Our online service is meant for me to be able to do a series of teachings. Amen and amen. Yemuswe Thursday, I'm teaching about the gestures and non-verbal prayer. Kana ndikadai maoko prayer, what does it mean? Ndikasimudza maoko, what does it mean? If I kneel down, what does it mean?
if I pray walking around, what does it mean? So that when you pray, you have understanding of what you are doing. So it's 30 minutes teaching. Ukatadza kuita log in at the convenience of your time. Just go and check before the next Thursday, because it won't be a one independent service. Maybe for the month I'll be teaching one topic, another month another topic, because so many people have realized we do a lot of prayers, prayer gestures, without understanding them. Do you know what does it mean to kneel down? Do you know what does it mean to shout? Do you know what does it mean to meditate? I'll be explaining all those in this coming Thursday's service. We are not fasting on Monday, neither on Thursday, but does not mean that we have stopped praying. Let's use this auditorium as much as possible. It's always open. If you have an opportunity, come and pray at church. Amen and amen. Hallelujah. One family asked me and my family, can we go and pray at church? Yes, you can come and pray. You can go with your family. Go in, pray. Can I come at church to pray at 6 a.m.? Yes, you can. Can I come at 7 p.m.? Yes, you can. As can I all night, you ask for the arrangement to be done. Tfaroma imfundisi pamwechete na Shannon nevakomana vari ku Sunday school muzita ra Jesu. Hallelujah. Topic of my message today. Zvichazovei. What will it be like? Zvichazovei. This is a question that comes to each and every one of us in any moment. Pane zuva raunobvunza kuti nemakore angu aya zvichazovei panyaya dzemarriage. Pane mazuva unobvunza kuti nemakore angu aya zvichazovei pakuenda kwevana kuchikoro. Pane mazuva unobvunza kuti zvichazovei mukufamba kwangu. Mwari ngavatibatsire so that I do not go much deeper in the word without reading the Bible. Tikaverengerwa kubook ya nditangire ina Kings, 1 Kings chapter number 18 verse 1. Zvino mumashure menguva huru mugore rechitatu shoko raJehovha rakauya kuna Eria richiti, enda unozviratidza kuna Ahabhu, uye ini ndichanayisa mvura panyika. Endai kuna Exodus chapter number 3 verse 7. And it came. Oh, sorry, Miraiva Pedze, you come to English. Jehovha akati, zvirokwazvo ndinoona kutambudzika kwevana vangu muIjipiti. Ndanzwa kuchema kwavo nekuda kwavatariri vavo vemabasa, uye ndinoziva kutambudzika kwavo. Verse, read the English version. And the Lord said, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt, and have heard their cry because of their taskmasters, for I know their sorrows. Verengai theme scripture in English and Shona. Akavapindura achiti, nokuda kwokuti munokutenda kudiki, ndinokuudzai chokwadi kuti dai maive nekutenda kudiki hako semhodzi yemustard, maigona kuti kugomo iri, ibva apa uende uko, zvichiitika. Hapana chamunozokundikana kuita. So Jesus said to them, because of your unbelief, for assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Hallelujah. May God bless the readers of the word and the interpreter in the mighty name of Jesus. I want to give foundation to the theme yataverengesa. Taverengesa kuna Kings chapter 18 verse 1. Ndoda kupa hwaro kumusoro wataverengesa. Ukadzokera kuna Kings chapter 17. If you go to Kings chapter 17, there was a confrontation between Ahab and Jeremiah and Elijah. paiva nekupokana pakati paAhabhu na Jeremiah Na Elijah. na Elijah. Elijah said to Ahab,
Elijah akati kuna Ahab, inini kana ndazotaura nemuromo wangu once I spoke with my mouth, hakuchazonaya mvura. it will not rain. Yakanga iri battle yemunhu to munhu. It was a battle between a person and a person. Hapana pakanzi naMwari, iwewe Elijah rambidza mvura kunaya. But Elijah akarwadziwa nehunhu hwaAhabhu. Elijah was pained by Ahab's attitude. Vaashandisa the office of a prophet to declare. And he used the office of the prophets to declare. And God honored the And prophet. Mwari akaremekedza chiprofita chake. Vavarambidza mvura. And it did not rain. If you read between verse 1 to 18, you have chapter 18, 1 Kings. 1 Kings chapter 18. Unonzwa kuti Obadiah naAhabhu You hear that Obadiah and Ahab vakanotsvaga chikafu chemabhiza. went to sort for food for the horses. Mambo achiti tichengetedze mabhiza arege kufa. The king's intention was to keep the horses so that they will not die. But mambo vakanga vasinei nevanhu vari muguta. But the king did not care about the people who were. Vaikoshesa mabhiza ehondo. He would prefer keeping the horses. Ukanzwa Obadiah achipindura Elijah. If you listen to Obadiah's response to Elijah, Anoti hapana pamusina kutsvagwa namambo wangu. he says, there's no way the king was looking for you. Elijah obva apindura achiti, And Elijah responded, go and tell Ahab I want to meet him. and awaudza Ahab, ndoda kusangana newe. Obadiah akadefenda territory yake. Obadiah akachengetedza panzvimbo pake. Akati I have been sincere to the word of God. Akati ndakatendeka kushoko raMwari. I've kept prophets. Ndakachengeta I've maprofita. given them food. Ndakavapa zvokudya. By going to tell Ahab that I've seen you, But kwenda kwaudza Ahabhu kuti ndakuona. then you disappear. Then you disappear. Vanotiza. Ini ndikanoudza Ahabhu kuti ndakuonai. Iwewe Elijah une tsika yekudisappear, unoshaikwa. If I go and tell Ahab that I And saw he you, says Elijah will I've disappear. lied to him, And you say I've lied to him. he'll kill me. Anondiuraya. I want you to get this. Hapana pakanamata vanhu vari muSamaria. There's no way people in the Samaria prayed. Hapana pavakanyengetera. There's no way they prayed. But Mwari vanozongova Mwari kana nguva yeumwari yakwana. But God will always be God. When Kune his time vanhu is vari there. kuzvibvunza kuti upenyu huchazovei. There are people who are asking God themselves will what life never will be. allow humankind to perish. Mwari hatenderi vanhu Hakuna kuparara. vanhu vakasikwa naMwari vanozongoparara. There's no one who was created by God Hakuna to perish. chakadyarwa naMwari There's chinongozoparara. no God seed that will Nekuti perish. Mwari vane tsika yekupindura mibvunzo. Because God has a Kana system of answering zvaremba, questions. Mwari vane tsika yekushowa up kuupenyu God has a hwevanhu. system of showing Kana up to the people's uchizvibvunza lives. kuti zvichazovei, If you're asking yourself, rega what shall it ndikupindure be? nditi Let me respond to Mwari you and say, vachazongova Mwari God will always nekuti be God. vagara vari Mwari. Because he is always God. Kune mibvunzo yakawanda inosimudzwa nevanhu. There are many questions Vanhu that people are asking. vokanganwa kuti vari muruoko They are rwaMwari. forgetting that they are in God's Madzimambo hands. ari muruoko Kings are rwaMwari. in God's Nevaprofita vari Even muruoko prophets are in God's rwaMwari. hands. Neshirikadzi dziri Even widows muruoko are in God's rwaMwari. hands. Nenherera Even dziri orphans muruoko are in God's rwaMwari. hands. Mwari vanoda munhu wese. God loves Pavanodiwa vanongozviratidza saMwari. Zvisinei himself kuti God. pane anamata here kana hapana. Mwari vane tsika yekuratidza umwari hwavo. God will always shows himself. Remember when God created man, Ziya Mwari hapana paakamuumba munhu. anganamata. No one had Mwari prayed. pavakada munhu, When God loved hapana the No one anganamata. had Saka prayed. minamato yevanhu So people's handipo prayers, panoperera Mwari. God doesn't Mwari end vari there. kuseri kweminamato God is beyond your yevanhu. Mwari prayers. vanoziva kudarika God- kukumbira kwedu. God knows beyond our asking, our requests. Remember, mubereki anongopa mwana chikafu. Remember, a Whether parent can ataura give kuti mwana ane nzara here kana haana. Either the A child is mother hungry has or a not. feeding schedule for her children. Unozviziva here izvozvo?
vana mai vane timetable yekupa vana chikafu Mothers whether have timetables to vakumbira give kana kids the havana food, either nguva they ask it yesapa or kana not. yakwana vabereki vanopa vana chikafu If it's namwari Sabbath time, vatinonamata if in kana our God nguva that we yake umwari yakwana his time to anotaura show himself, he kuti speaks Elijah that go and Elijah appear before Ahab enda ndakuda Ahab. kuunza mvura I now want to kunyararidza send rain. mvura yanga iri decision yaElijah was but Elijah's kunaya decision. kwemvura yanga iri decision yamwari vapinda ofisi yavo samwari Yes, vakuratidza umwari. He's now showing himself as God. God will always be God. Mwari anonamba ari Mwari. Zvichazovei. What shall it He will be? always be You anonamba ari who he Mwari. is. He created man Akasika out of munhu. his love, Nekuda not kwerudo out of rwake. prayer. Kwete nekuda kwemunamato. Saka rudo rwaMwari haruna kuputirwa muminamato yevanhu. The love of God is not limited in your Because prayers. his name is love. Nekuda kwekuti zita rake Vakagara vari rudo. rudo kare Mwari. He's always love. Kune shirikadzi dzisina akadzikomberedza. There are widows Kune without nherera protection. dzisina anodzinamatira. There are orphans Kune who vamwe don't pray vasina for them. anovanyengeterera. There's no But one Mwari who pray for them. vanoramba vari Mwari. God will always be umwari God. hauditemainwe neunhu His hwevanhu. godliness is not determined by people's character. Nyika yakabatirira pakufunga kuti vanhu vari kuti but makambobvunza here kuti denga riri kuti chii? Have you ever asked Have what you the ever heaven is asked saying? who created? Makambobvunza You here can mutana be akasika. excited by the movement of the car, Nogona forgetting that it was designed. Mwari vanozongova Mwari. God will always be God. Tapedza kuita zvese. After we are done doing Tapedza. everything. Remember kuti you can pray according to your understanding, Zinogona which is kunamata also kubudza limited. nemadzisiro ako. Kureva kuti vamwe vari pano tikanamata. Meaning some of us here when we pray, Tapedza kunamata. after we are done praying, Mwari akapindura minamato. when God responds to our Zvatinoda prayers, zvinenge zvisipo. whatever we want will Nekuti not what be we there. know Because- and what we want because may zvatinoziva not be good nezvatinoda enough for us. zvinogona kusatikwanira. Mwana akakuti manheru na 10 dzemanheru. If a child Ndoda gets sweet mama ndine nzara. needs a sweet at Mama night, avamupe sweet. the mother will not give her a Vanobika sweet. porridge. Will give Vari a kuti porridge. it's time for proper meal. As Kune equal mimwe with just minamato appetite. yakashota. There are Yandiri some kuda prayers kuti that Mwari are ngavambove Mwari. That we need God to be Vambotipa a God. proper meal saMwari. God to give us a Vareke proper meal as God. kugumira paminamato yedu. So that he Vari must come in our ngavadarike prayers. level yeminamato yedu. God must go Vave beyond our Mwari prayers. kwatiri. Vave muridzi vehupenyu. So that he be the owner of Vareke life. kugara pasimba reminamato so yedu. that he doesn't stay on the powers of our prayers. Pane vamwe vari kubhaindana panapa. There are people who are Pane binding vamwe each vari other kutsikana here. panapa. There are Mwari people who are stabbing akateerera each other pfungwa here. dzedu nyika haigariki. Mwari vanofanira kuramba vari Mwari. God must always Mwari be God. vanofanira kurati nyaya yangu zvichazovei What shall ndimwari. it be? It's God God. is beyond human Mwari understanding. ari kuseri kwemafungiro edu. Elijah aidisappear. Elijah would disappear. Achitiza murume anonzi Ahabu. Running away But from Mwari Ahab. vakaona kuti kwete ndakuda kuti mvura iburuke panyika. But God saw it Kwi- fit to make the rain zvinoitika come. panzvimbo ino What happens in this ngazvirege place kuva pfungwa yemunhu must not ngaive affect pfungwa human yamwari spirit. Must be zvinoitika God's muupenyu hwako What happens in your ngairege kuva pfungwa yako not be your ngaive pfungwa But must be yamwari. God's mind. dai dzaive pfungwa dzevanhu If it was people's vana mind, haga vaisataura nevatumwa Haga would not nekuti speak to an zvakanga angel. zviri zvifewe Because they but were pfungwa yamwari But God's yakanogara pachifewe went and mwari stayed ngavaratidze pfungwa yavo God pakereke must iro show up his mwari mind. ngavaratidze pfungwa yavo show off his kumba mind kwenyu at your nekuti house. pfungwa dzevanhu Because people's dzinoperevera. who perish or who end. Can I say something to somebody? Usagara pafungwa dzevanhu dzinopera. Maonero anoita vanhu zvinhu How people akasiyana view things nemaonero anoita is Mwari. different from how Zvauri God views kufunga it. mumusoro mako What you think from your zvakasiyana head nezviri kufungwa is different from naMwari. what God Mwari is vane thinking. dzimwe pfungwa God has dzinopupura another mind umwari. that witnesses Mwari vane dzimwe godliness. pfungwa God has another dzakasiyana mind nedzako that is different but from vanoziva But the he proper meal for your life. For upenyu wako. Vamwe vedu zvataida Some of us what we wanted handizvo zvatiri. is not what we are. Umwari hwakangova Mwari. God has been God. Vamwe vataida
havana kutiroora kwete Some of nekuda the people that we kwemistake. loved did Yakanga not marry isiri us. pfungwa yaMwari. It was not God's mind. Ndine chechi here. Bible rovera rati the understanding of the foolishness of God starts where the wisdom of men ends. Panoperera kufunga kwedu ndo panotangira pfungwa yaMwari. Vamwe vedu zvatiri kukumbira hazvina kutinakira, zvatiri kuda hazvina kutinakira, zvatiri kududzira hazvina kutinakira, but Mwari anozongova Mwari. But God will always be God. People are so much worried about their future. People are so much worried about their children. People are so much worried about the church. But can I remind you, Mwari vanozongova Mwari. God will always be God. Anozongova Mwari. We will always be God. Urikutarisana nemunhu akafirwa uyo asina pekutangira, apererwa naye. Mwari vachazongova Mwari kwaari. God will always be Ndiani God. aiziva kuti Haga achararama? Who knew that Ndiani God- aiziva kuti the Egyptian slave who named the Lord Elroy? Ndiani aiziva patinoperevera sevanhu, vamwe vanhu vatiri kuti vagumirwa, Mwari achazongova Mwari kwavari. Nekuti vanhu vake, vamwe vanhu vatiri kuti havana basa, Mwari achazongova Mwari nekuti ndiMwari. Because he is God. Pane zvakawanda zvatisina mhinduro. There are many But things that God we don't will have always answers be to. God. But Pane Mwari anoramba ari Mwari. zvakawanda that we do not understand. Pane zvaka- But Mwari vachazongova Mwari. But God will always be God. No one can interpret the mind of God. Hakuna anogona kutaura pfungwa dzaMwari. Elijah didn't make the rain, but he was instructed to. Elijah haana kugadzira mvura but akatumwa. Kune munhu ada kuedza kutaura naye kuti mibvunzo yese yauinayo, All the questions that you have, homework yese or yauinayo, all the assignments that you have, you are not living in your own space. hausi kurarama You are panzvimbo yako. living in God's space. Uri kurarama And he munzvimbo fully yaMwari. controls it And ndiye anoi- beyond your understanding. kuseri kwemafungiro ako. Mwari vanozongova Mwari. God will always be God. But mazuva ano tiri kugara zvakanyanya pafungwa dzevanhu. But nowadays we are Tiri dwelling kugara on the zvakanyanya minds of people. pakunzwisisa kwevanhu. We are But dwelling Mwari most vacho on the vari understanding of kugodhi people. But what is God saying? Unonzwa Goliath achitaura nemurume anonzi David. Goliath talks to Anoti, David, am I a dog? saying, "Ndiri Why imbwa do here? you bring this boy? Munotumire mukomana uyu. Kadiki. He's small." But pfungwa yaMwari yakanga yakutoti David ndiye haamambo. But God's mind was saying David is the king. Kureva kuti zvimwe zvinomisikidzwa naMwari Meaning what God hazvienderani neexperience yedu, doesn't suit our experience, hazvienderani nereasoning yedu. doesn't suit But our reasoning. remember, our understanding But tirangarire lives in kumaranzwizi the redu space of God. inogara muwaro But waMwari. isu hatigoni kunzwisisa Mwari pazvose. We don't understand God in all things. Can I repeat this? Mubvunzo wauinawo iwoyo. The question that we The have now, answer is the answer is Mwari vachazongova Mwari. God will be God. Mwari havatenderi vanhu kupererwa kusvika parufu. God doesn't allow. Ndosaka anoti paRed Sea, That's when he said, these Egyptians you see, "Maijipita you shall munoona, not see them again. hamuchawaoni Ndosaka zvakare." Mwari vakanzi ndinonoti ndimi ani. What will I go and say? There are two moments when God has to say his name. Kune nzvimbo mbiri Jesu Mwari panoda kutaura anobvunza zita rake. vadzidzi God akati asked- ndini ani. Jesus asked his disciples, "Who am I?" Moses asked God, ndichanoti Mwari vandasangana naye ndimwari upi? Zvikanzi I am who I am. Ndichava vandichava. Kureva kuti pfungwa dzemunhu hadzigoni kutora description yaMwari yese. Meaning Kune human vane mind cannot mibvunzo, take description mira of God. ndikutaurire, nenguva pfupi pfupi Mwari achava Mwari. Within a short time, Nenguva God will pfupi be God. pfupi, Mwari achazviratidza Within a short saMwari. time, God is going to show off as God. Anongova Mwari. He will always remain God. Mibvunzo yauinayo, God will always be God. Those questions that we have, Mwari achangoramba ari Mwari. And pamwe pacho we don't need to follow the process. Unonzwa pana verse 18, chapter 18 verse 1, achiti go and show yourself to Ahab. Anotienda wozviratidza kuna Ahab. Achipedza kuti go and show yourself to Ahab, haana pamwe paanozotaura futi. He will speak again. Yakunopera Elijah amurenje. Anozotaura Atiza Elijah Jezebel. ava murenje. Nyaya yekuturikwa kwemabhuru nezvibayiro nekuurayiwa kwevaprofita vaBhaari kune inonzi active communication, kwete inonzi silent communication. Mwari vane nguva dzavanopa ma-instructions, There's weta time imwe God gives nguva yavanokupa instructions. wisdom, Then there's time uchiflowa He in gives the you presence wisdom. and the silence of God.
kureva kuti pari kufa vanhu ava pachiuraiwa maprofita pachiitwa zvese, Elijah achinoisa musoro pakati pemakumbo, mvura haina kunaya ipapo, anotuma muranda 7 times musoro uri pakati pemakumbo, kureva kuti pamwe pacho pari kunzi Mwari vataura, then we want an immediate answer. Haashandi mashandiro iwayo, anozongova Mwari panguva yaanofanira kuva Mwari. You always be God when it's time for him to be God. People have so many questions. Vanhu vane mibvunzo yakawanda. Kune zvinoitika muupenyu, To what happens in at life. church level, at Kubva family pakereke, level, kumuri, at home, at kudzimba, work. But kumabasa. remember, our opinion remains an opinion unless God certifies it. Iwa But mazwiro pamwe edu pacho anogona Mwari namazwiro edu. vanozongova Mwari. But God will always be That's God. why muchiona kuti vamwe vanhu vamaifunga kuti madofo, But some people that you they're thought they were successful. down. Vamwe vanhu vamaifunga kuti havana kukodzera, vakazongokodzera. Because Mwari vanongova Mwari. Zvichazovei? What is God? What shall it be? He Mwari vacharamba vari is who Mwari. he is. That's why you see pari kuti ndakunaisa mvura. Unozwa kuti vanhu vazhinji unozwa kuti I prayed so hard. The Kuti Lord have ndakanamata heard me. Jesu. Kune zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu hwedu tisina kunamata, tisina chatakumbira, Mwari vangosarudza kuva Mwari. There are some things that happens to our life without us asking, but you will show that he is God. Zvakafanana nevana vedu. Pamwe like pacho our we children. just look after them vasina kukumbira. Our parents know that our shoes are small. Your Vabereki skirt vanoziva is kuti bhutsu tight. dzihadzidiki. Your trousers is worn. Unongosvika kubva kuchikoro uchiona patone trousers nyowani. Unongosvika kubva kuchikoro uchiona paane bhutsu nyowani. Usina kukumbira, usina kutaura. Mwari vedu vanogona kudarika our biological parents. Pane Our God zvimwe is able more zvinhu than our biological zvavanoita parents. muupenyu hwedu. There are some of the tisina things that he does in our kukumbira. life The without us activity asking. of God in your life is Kuuta not kwaMwari limited muupenyu to your prayer. Bible inotaura zvakanaka kuna Exodus. The Bible says in Exodus. Ndanzwa kuchema kwevana vangu. Hazvina kunzi munamato waPita, hazvina kunzi munamato waani. Mwari vakangoona mararamiro evana veIsraeri muIjipita. And he wanted to end it. Kureva kuti kurarama kwako Mwari anokuona. Meaning the survival of God sees it. But ndakaona kuti we are now depending much about what we do. Takugara pazvinhu We are now zvatinoita. depending much about our education. Takunaka kuvimba We are nechikoro now chatinazvo. depending much about our connections. Takuvimba nemaConnections Forgetting edu. that God does certain things in his office as God. Tichikanganwa kuti Mwari anoita zvinhu zvake munguva yake. Anongova Mwari. You will always be God. Bible wrote, be still and know that I am God. Rinoti nyarara Pamwe uzive kuti pacho you ndiri need a Mwari. mind that trusts and depend on God. Panongoda pfungwa dzinovimba naMwari. Mwari vanozongova Mwari. God will always be God. Zvese zvataurika, zvese zvaitwa, zvese vanhu maratidzana simba, maratidzana hukuru, mapedza kurumana, Mwari vanozongova Mwari. When everything is done, God will always be God. Ndosaka vamwe venyu makabvira maane 10 years uchiti mukadzi murume wako imbwa yemunhu, but wakachangogara paimbwa iyoyo. Nyasha dzekuenda kubva pambwa hadzisati dzauya. Kureva kuti now you are the now senior she dog in the house. Unogara uchiudza wako mukadzi wako kuti dofo. Uri dofo. Uri dofo. Izvizvi wato wakatora udofo hwese, it's 15 years uchidzokorora kuti une dofo mumba. Udofo hwese hwakaiswa pauri. Because Mwari havasati vakupa nyasha dzekutsvaga mumwe munhu anogona. Can I repeat this? Mwari vanozongova Mwari. For we all make plans. We all deciding. We always planning. We always writing. We always speculating. We are always focusing. But zvinodiwa naMwari zvinozongoitika. What God wants will always come up. Kureva kuti Mwari vane dzimwe pfungwa pamusoro pedu. God has another thoughts upon our lives. Can I tell you this? That person you think is evil, or that person you think is an angel, Munhu unofunga kuti akashata o akanaka. God loves them. Mwari anovada. Mwari akatombonodya naZakeo. God went and feast with Zacchaeus. Mwari vakatomboenda kumba kwevatumwa. Kune munhu wada kuedza kutaura naye kuti patiri kurarama in this space, ngatisiye room yekuziva kuti Mwari vachazongova Mwari. Let's relieve room to know Ngatileave that room God will be yekuti God. Mwari vanozongova Mwari.
Even we have issues now, we are busy planning for our children. We are busy putting plans for our children. Now tiri We kuronga are pamusoro busy pevana building vedu. things for our children. Tiri kuvaka Do you zvinhu know zvevana that vedu. the house that you are building, Unoziva kuti imba yauri kuvaka and think kuti it's inheritance for your children? wofunga kuti nhaka yevana vako. Maybe it's worth only what he or she can make in a minute. What do you think you are building for your children? Zvanofunga kuti uri kuvakira You vana never vako. know how God is taking them far. Hauzivi kuti Mwari ari kuvaendesa kupi. Pamba pamuri kugadzira muchiti ndepevana. The house that you're making your children stay there. When they come there, they will ask you, "Maimbogara sei pamba pakabatikana Pane kudai?" vachabvunza kuti How maigara are you sei apa? living in this small cramped? Pakaloka usiku kumusha kwedu. Ita walosco school ita home. We were busy making farm bricks. Vaigadzira zvidhina. Tichiti kana takura vana vedu vazodzidza padhuze. Saying when we grow up our kids will learn there. But when I took Shannon there, But pawakatora Shannon kuenda ikoko. akabvunza akati, everything is broken here, Daddy. How are you making it here? But pataiforoma zvidhina taichisi taienda kure vana vedu ngavazodzidza padhuze. But hauzive zviri kurongwa naMwari. don't know what God is Hauzive planning. nyasha dzaMwari. We don't know the grace Ingotendera of Mwari God. kuva Mwari. Just allow God to Ingoti be Mwari God. ivai Mwari. Just allow God to be Pandagumira God. ndiendesei kuumwari hwenyu. Where you've ended, may God take you to his godliness. Can I talk to somebody and say to us, whatever we do, Zvipi nezvipi whatever zvatinoita, we think, zvipi nezvipi whatever zvatingafunga, we are speculating, zvipi nezvipi whatever we zvatinofunga, desire, zvipi nezvipi let's zvatinoda, remember that God is always. ngatirangarire kuti Mwari vanoramba vari Mwari. Kune vamwe vanhu vanofunga kuti kana prayer warrior, I've asked everything I want from the Lord. There are people who think that It's when not they're prayerless, true. they've asked everything what they want from God. We ought to pray always. We need to submit in prayer always. But Tofana kugara let's tichina allow mati. God to be. But ngatitendere Mwari kuva Mwari. I was asking my wife a question. Ndaibvunza mvunzo. Then she said to me, what is God saying in all this? Mwari vari kuti chipa zvese izvi. Hana yangu yakarova kuti I had planned a thing Kuti without ndandaronga zvinhu consulting. ndisina kubvunza Mwari. Kungobvunzwa kuti in all this, where is your God? In this, in the thinking, where is your God? Pamafungiro aya Mwari Pakufunga varipi? kwenyu, Mwari varipi? In these thoughts, where is God? Mwari vanozongova Mwari. God will always That's be why God. muchiona kuti munoenda kuchipatara munoti this one is not going home. That's why when you go to the I've hospital, got say this so one is many going. people that we're planning to take to Zimbabwe so that when they die, burial expenses are not much. But they are alive. Amen. Kureva kuti pataiona rufu Mwari akanga asina izvozvo. When you were seeing death, God was not thinking of the same. Can I ask somebody this morning? Kuti tadii kumbopa Mwari vave Mwari. Why don't we give God to be God? Because Elijah, he was still ducking from Ahab, and he Elijah had akati no kuhanda kuna Ahab. intention for the rain. But when God wanted rain, But Mwari pawakada he mvura, assigned him to go and make rain. akamutuma kuti aende kuonayisa mvura. What does faith do in all this? Kutenda kwedu kunoita zvipi pazvine zvese izvi? Faith should be open. Kutenda kwedu kunofanira kunga kwakavhurika. Kungotenda kuti Mwari achaita. Believing that God will But do it. what you should not limit him. But ndezvipi zvisingafaniri kumumisa? Murume uya aingoti ndipeiwo mari. That man will say, can you But give me Peter money? John na Johan But did Peter not and have John, money. wakanga He vasina was mari. not asking to be healed. He was not asking for He healing. was asking for money for food. Aikumbira mari yezvokudya. Do you know sometimes we are limiting God? So much we are limiting God. We are so holding up to people. We are so much holding to our academics. We are so much holding to our intelligence. We are so much holding to our uncles. Tiri kubatirira pahama dzedu. Without knowing kuti God ndiye muridzi webasa. Tisingazivi kuti Mwari ndio muridzi webasa. Takabatirira pavanhu. We are holding on people. Can I tell you one thing?
maseasons ese All anoda seasons Mwari, need but God. haazi maseasons ese anoda vanhu. But it's not all seasons that you need people. Unoziva kuti ukanyatsorwara chaiko, you may not need people in your room. When you are sick, if you are sick and you still need visitors, you are not sick. When you are very sick, Kana ukanyatsorwara, people that are allowed to see you become limited. vanhu vanotenderwa kukuona Kune vanofunzwa. urwere hwekunzi varimo mumba umu, The sickness asi that they say musapinde is, kuvaona but they say don't nekuti enter vanenge there and see them. vasingachaoneki. But in every season you need God. But munguva In dzese unoona every Mwari. season you need to trust in God. Panguva But dzese it's unofanira not kutenda muna every Mwari. season that you can depend on men. But haisi It's mwaka not wose every waunofanira season kuvimba that you muvanhu. need people. Haisi mwaka yese yaunoda vanhu. Pane mamwe marooms asingadiwi vanhu. Pane dzimwe dzisingadiwi I vanhu. don't think everyone needs everyone in a bathroom. You can't be saying to your friend, let's go to the bathroom. But you need Jesus in every room, in every space, in everything you do. Let's go back to the reliance of the church, reliance of families, reliance of our children to the former who founded us. Semuumbi wehari tiri muruoko rwaJehovha. Pakutenda kwedu ngative naMwari. In our faith, let's save God. Ngatibatirire pana Mwari. Let's hold on to God. How many times are we trusting people? Kangani patiri How kuimba many nevanhu. times are we trusting our challenges? Do Kangani you patiri know kuimba that people nezvinotinetsa. trust their challenges? Kune vanhu vanovimba nekutambudzika Kune vanhu kwavo. vanotovimba nematambudziko avo. You trust in your challenges. Kuvimba nematambudziko avo. You trust and believe in your limitations. Mwari vanozongova Mwari. God will always be God. Normally God becomes God when we can't take anything else. Mwari vanozova Mwari kana taona kuti tapererwa, because kana tisati tapererwa we trust in other men. So many times we are trusting other men. Kazhinji tiri kuvimba But mune vanhu. ndikuti inini kana zvese zvaramba, But we are Mwari saying when vanozongova Mwari. God will always be God. Kana vakanzi uchararama at 70 kusvika 70, When they say you will survive up to 70, haufe at 50 because shamwari yako yaenda. you will not die at 50 because your friend has died. Mwari vanozongova Mwari. God will always Handizivi be kuti God. vandiri kutaurira izvi ndiani. Mwari vanozongova Mwari. Can I tell you this? Haugoni kurara nenzara. Mwari vanozongova Mwari. Haugoni kufa nguva isati yakwana. You cannot Mwari die before vanozongova your time. Mwari. God will always be Haugoni God. kuparara nguva isati You yakwana. cannot Mwari perish before your vanozongova time. Mwari. God will always be Haugoni God. kunyadziswa Mwari vanozongova You cannot be Mwari. embarrassed. God will Haugoni always be God. kutsikirirwa Mwari anozongova God Mwari. will always be God. Unonzwa chirikadzi chiti ndiri kuunganidza utsoso I'm kuti gathering ini nemwana out wangu tigofa. so that me and my child will die. Mwari vanozongova Mwari. God will always be We God. are so much worried about what people do permutations. People do hypotheses. People do. Mwari vanozongova Mwari. God will He always will be God. always be God. Nguva yavo yekuva Mwari kana yakwana vanozongova Mwari. When it's His time, He will always be God. People are taking so much time Vanhu vari kutora nguva yakareba fighting one another, vachirwisana labeling pachezvavo, people names, vachipanana mazita, forgetting that we are all like clay in tikanganoti God's tiri hands. dongo mumaoko waMwari. Tese tiri muruoko rwaMwari. We are all in God's hands. I want to ask a question, a rhetorical question, a question without an answer. In the thinking of Sarah Mukufunga kwaSara na Abraham, and Abraham, vadzinga an Egyptian slave. vanodzinga muranda wavo muIjipita. Waifunga kuti ane even akafa kamuranda. Even if she died, she was a slave. Ndigere hangu nedzimwe hama dziri muno dzekuti chingwa chasteya ndo chinodyiwa nemusikana anovashandira.
gere muno tese tiri kunamata. Andi idyai chanezuro ichi vana vangazoita mudumbu. I have heard those statements. Idyai muriwo vakasara nezuro tiseve. Ndokufunga kwababa Abraham. Handingatsamwisa mukadzi wangu. Regai muEgyptian uyo anofira musango. Iye nemwana wake. Vakamupa mvura vaine danga rakazara nemakwai. Vakamupa mvura vaine danga rakazara nemombe. Vakamupa mvura vaine goridhe rakawanda. Vakamupa mvura. Kureva kuti vamwe vanhu vamuri kufunga kuti vanofanira kufa. Vamuri kufunga kuti they are useless. Mwari anoda munhu irregardless of their social standing, irregardless of their education, irregardless of their status in society. Mwari vanozongova Mwari. God will be God. We have given people titles. We have given people brand. Takagara kudai so. What has destroyed men is when they are working in space of God. We have got many gods among us who controls people's lives. This one is destined for the grave. Sangane munhu over what this one is poor. Sangane munhu over what this one is ugly. Sangane munhu over what ava ndinoteerera mastatement ava vanorambana cheta. Taura. Mava naMwari kaimimi ndimi munorodza nekurambanisa. Mwari vanozongova Mwari. Pamusoro pazvo zvose Mwari vanozongova Mwari. Kana uine mubvunzo wekuti zvichazovei, ingopindura mubvunzo iwoyo nemhinduro yekuti Mwari vachazongova Mwari. Just respond and say God will always be God. Abraham anobvunzwa nemwana. Abraham is asked by his son. We have firewood. Moto tinavo. We have the fire. Gwayana riripi? Where is the lamb? Kana usina mhinduro pamubvunzo wakaoma. If you don't have an answer to a difficult ingopindura question, kuti Mwari vachazongova Mwari. just say God will be God. Iti Mwari vachazongova Mwari. Just say God will be God God. will always be God. God Mwari achazongova Mwari. So many times tine zvirwere zvatinazvo. We have Tine vana diseases. vatinavo. We have children. I was talking to one guy. Ndetaura nomumwe munhu. Akandibvunza mubvunzo. And he asked me a question. Mufundisi, Pastor, upenyu hwanhingi this person's life, huri kuendepi? where is it going? Ndikati handisi kutozivawo kuti hwangu huri kuendepi. Then I said, I don't even know where Saka I I'm can't going in my even life. answer you for her life because inini hwangu chaiwo inini samufundisi wako Jehovha asati andizarurira. Aida kuti ndimuudze kuti achembera apererwa. But guys, I'm honest with you. I don't know even tomorrow if I'll be driving or not. I don't know tomorrow if I'll be well or not. I am trusting in grace. I am believing that it is well with me because of grace. Nekuda kwenyasha. How many vanhu vavakapa judgment ukati zvakapera? How many people did you give judgment and say it's finished? Hana kwari It's kuenda. perished. It's But not can going I anywhere. ask you, does any one of us here standing listening to me, Pakati who pedu knows apa. what will be they doing in 4 years' time? Pana anoziva here zvavachanga kuzoita in 4 years' time. Who is assured of grace or without grace could you still have children in 2 years' time? Ndiani anoziva kuti unenge uchine vana in 2 years' time? Tikabuda munyasha ndiani anoziva? We are assured that our children will grow by faith. Out of faith, we are not sure. Kunze kwekutenda hatina chatinoziva. How many people vakati vapera? How many people did you say they've perished? Chinhu wani chandinofarira pamunhu. One thing that I like most on a person, Vhudzi rikagerwa rinozongobuda.
When you cut someone's hair, it will always go. kana bvudzi kana ragerwa rinozongobuda. If the hair is cut, it will Ukasangana always na grow. Samson asina maziso, If you've met Samson without eyes, asina bvudzi, without hair, ari muusungwa, when he's in but imprisonment, Mwari wake havasati vasungwa. but his God is not yet in prison. Mwari vake havasati vagerwa musoro. His God is not, Akagerwa ndiSamson. He was cut Kwaibva hair, simba Samson. hakuna kugerwa. Where the power Akatushurwa is coming maziso ndiSamson. Even if eyes Asi was Samson. anopfeka Samson. but who feels Samson? Haasati atushurwa maziso. Still has If his you eyes. find an injured brother, Kana usawarairwe kuti muridzi wesimba haasati apera. Wanzwa zvandiri kuedza tsaro. Uri kudziona mvana dziri pakati pedu. Uri kumaona masimbo madzi ari pakati pedu. Ukaitarisa sounoinzwira tsitsi uchiti mvanayo, but rega ndikutaurire shamwari, umvana hunoverengeka mumazuva. Tikarara tikamuka, pamwe musharukwa anenge achinja mafungiro. Tikangorara chete tikamuka, mamwe musharukwa anotogona kumuka atochinja mafungiro. Munhu auya netsoka uyu achiuya kuchechi uyu, isu sevanhu tiri kuti anoitenga nei, but tikaisa musoro pasi tikausimudza, pamwe musharukwa anenge atochinja mafungiro, pamwe denga rinenge raane mamwe maonero, pamwe denga rinenge rati upfu hwakatsetseka mangwana. Nhasi tiri kudya matoto enziwa, but Mwari weSamaria haasati afa, Mwari weSamaria haasati apererwa. Mangwana upfu hwakatsetseka Tomorrow fine pageti. flour will be at the gate. Nezuro taidya matoto enjiva. Yesterday we Vakafunga maAmerekaiti kuti vavhara matoo, vane mabhiza nesimba, but Mwari vakangofunga kuva Mwari. MuSamaria madyiwa vana. Mwari vakataura nemuranda wavo vakati mangwana upfu hwakatsetseka. Ukandiona ndichidya matoto enjiwa, rega kundinzwira tsitsi. Mwari vangu anogona kumuka. Zvakachinja. Ma-floodgates of heaven ane mavhurikiro awo. Pamwe hatidi kurima kana kuvaka, ane tsika yake Mwari yekuzongova Mwari. Of being God. MuSamaria maitodyiwa vanhu. Samaria, they were eating Takadya mwana people. wangu nezuro. They were eating Aviga vake. Mambo kwakuti ndaakudambura hanzu. Remember hapana anamata. Remember, no one had prayed. Hapana pfugama. No one had Hapana atsanya. No one had Mwari fasted. vakangoti mangwana God just upfu said hwakatsetseka. tomorrow, find Mwari flour. yeye weSamaria haasati achinja. The God of Kana Samaria is ndakaomerwa not yet nhasi changed. haisi permanent If it's situation. difficult to Kana just ndine not a permanent misodzi situation. pamatama, If you are Mwari crying wangu today, akachagara pachigaro God is chenyasha. still on his throne of Vakomana grace. nevasikana, vana baba naanamai, Mwari havapere simba. My situation is not permanent. Matoto enjiva anopera, ushirikadzi hunopera, ungomwa hunopera. Kungoenda kuShilo so. Just going to Shiloh. Ndiri shirikadzi, ndiri ngomwa. Is a barren woman. Ndodzoka ikoko ndinodzoka nechirevo. When I come back, I came with a statement. Can I tell somebody, never ever enjoy when someone is injured. Usafarira kana Usafarira name umachitambudzika. munhu. Nekuti denga rinoti munhu akatambudzika. The heavens when Vatumwa someone is vanotanga kuti suffering. left, right, The angels will start left, coming. right, vachiteera mwoyo yakapwanyika. Following the broken hearts. David aona ukuru hwaMwari Whilst David sees the nekuzara great kwesimba of God raMwari, in the fullness anobva of kuti the he power is of God. nearer to the broken And hearted, pedyo and he nawo comes akamuya close to those that are crushed in spirit. Ngoya Pari yawo kupwanyiwa mweya akapfanyika. wangu, denga rinoswedera. Pari kurwadziwa mweya wangu, denga rinoswedera. Pandiri kudya matoto, denga rinoswedera. Pavari kunditambisa nhodo, bvudzi rangu rinokura. Ende ndinogona kudaidzira kuti one more time ndimboripira maziso angu. Rega kuteerera munhu anonamata, munhu ana Mwari. Can I remind you this? Hakuna munhu anoziva pfungwa yaMwari. There's no one who And knows the mind of hakuna God. munhu anopererwa denga riripo. Ndogona kurerera vana vangu mumukuku, usandinzwire tsitsi. Iwe rerera vako paunovarerera. Nyasha dzinosiyana.
mazuva ekusimudzwa anosiyana, mwaka yekusimudzwa inosiyana. Unotodzwa munhu achibvunza kuti is there anything good that can come out of Nazareth? Pane chakanaka here chingabva kuNazareth? Handinei nesituation yako, I don't mind about the handinei nezviri situation. kufungika, but rega ndikuudza kuti Mwari vanozongova But let me Mwari. tell you, God will Can I always be repeat God. this kuti Mwari vanozongova Mwari? God will be God. Vanozoita zuva ravanongoti enda unonaisa mvura. Elijah haana kukumbirwa, Elijah was not angonzi asked. enda unonaisa He was mvura. instructed to go. Mwari ngavambotumira vatumwa muupenyu May hwako, God send angels to your vambonotaura life izwi risina anoramba, to speak a word mangwanani that no ano one will say no. vangova Mwari. so that he may be God. And remember kakuti, if I pray Kana ndikanamata, ndichiti Mwari saying, God, fixai munhu, fix this person. zvakafanana naShannon ari kuti dedhi rovai nga. It's more like Shannon I saying, will can you never beat beat her? another child at the instruction of another child. Androyi mwana pakutumwa Kune nomumwe mubereki achitumwa akapisa romo. kudare. Plus chinhu wani chatakakanganwa pamusoro paMwari ndichi. What you forgot about God is, Magunda anopiwa sadza rake nhasi nemukadzi wake. Tolana anopiwa sadza rake nhasi nemukadzi wake. Nyamunga anopiwa sadza rake nhasi nemukadzi wake. Mwari havana favor yekuzosvika pakuti munhu wani ndiye munhu. Kana maakushanda maMwari, nature yaMwari inoda munhu. Haina payakanyorwa kunzi Alfred Jiriji is equal to God. Iri kungoti Mwari is equal to men. Kureva kuti vanogona nevasingagoni, vanorwisa vakangwara nevasina kungwara, vanoziva. Dai kungwara kwaikomboreresa vanhu. Chokwadi isu takazotanga kugona kubata remote. Indakapedza form 6 ndisingagoni kuchinja remote but ndaitya kuti ndikaibaya inofa. Pedza form 6 ndakaitwa captain ndiri form 3. Taita chimwe chifunction cheSaturday chainzi captain ndo anobata marimoti vachichinja. Pandakagara nangoti haina handidi zvendinonamata, handiti zvemadhindindi, kuri kuchikachi chainzi chidvd oro so chaiti ukabaya chovhura woisa cd rombopukutwa pukutwa rombofuridzwa. Isu kwatakabva kwaive neswepu yekuchaira mombe, zvemagetsi kwakanga kusina. Saka we never attempted. Ndangoti nizvizvi zvemadhindindi handidi. Vamwe vachitamba madhindindi ndaigara kure kudai. Uchitya kuti ko ndikazvibaya, pana unenge wakutya kunyara kakuti ko ndikazvibaya zvikaramba. Hasiyana nazvo. But mwaka wenyasha pavakanga wauya, nguva yekusimuka yakwana. Shamwari, nyaya yekusimuka hainei nezvaunoziva. Nyaya yekusimuka hainei nekwavakaberekwa. Nyaya yekusimuka hainei nepavakatangira. Kana Mwari vakuda kungova Mwari, vanongova Mwari. Finish and clap. Ungo chitarisa musikana so, woti uya achembera arorwe. Mudikani? Mudikani? Kudenga kuna Mwari. there is God in heaven. Kudenga kuna Mwari. There is God in heaven. Kudenga kuna Mwari. There is God in Anozongova heaven. Mwari. Who always be Ende kana God Mwari in this akuwa time. Mwari kwauri hati pamusoro. When God wants Anokomuka to ari be Mwari. God to you, Vanokomborerwa vati ndakukomborerwa uyai muone. Munozokomuka vatokomborerwa. Penina akatozomboona hana nenhumbu. Yabva kupi hana. Chii chakaitika. Denga rakangozova Mwari. Ende kufunga kwangu kunoti vana vapenina vakasevha Sameri. Sameri akaberekwa vana vapenina varipo, vachitoziva kuti chizoro chiri pana Sameri. Amwana ndikurangaridze, kana mwana Mwari akukukomborera so, when God is blessing you, aaridze bhero sekutanga kunoita cheche parude He doesn't sound a kuti bell. vamakanda vanoti ngururu ngururu woti yatanga. Yekudenga hairidzwi bhero. Newe muridzi wacho unomuka wakakomborerwa uchizvibvunza kuti ndini here. Seunorota Mwari vachitoita. Seunorota mwana achiroorwa. Seunorota uchidraivha. Seunorota waane kambani. Seunorota zvanaka. Seunorota wasimudzwa.
Why tichinamata Mwari? Why do we Anosimudza vanhu. He Tine raises people. evidence yekuona vanhu vachisimuka. evidence of Tine seeing people evidence risen. yekuona vanhu We have vachikomborerwa. evidence of Tine seeing people being evidence blessed. yekuona vanhu vachishandurwa upenyu. We have evidence Vasina of mazita people vachive being nemazita. changed. Vaishorwa Those without names, vachiremekedzwa. Ndotsika yaMwari. That's the Vasina systems of kumboti God. pamusoro. Without asking for permission. Vamwe vanobvunza kuti ndo murume wake ro. They ask, is this the husband? Pane pakamboroorwa umwe mwana so. There was a time when another child was Aroorwa married. tete wacho bva waremerwa. Vakunozevesera murume wacho kuti akagumisira aita weti ari form 2. Zvikanzi mama ndakatete ndakaudzwa. Ndakaudzwa kuti akaregedza kuita wiwa form 2. Akandiudza machallenges ake. Unovhuwa tichi uri kuziva kuti munhu wauri kudanana naye nemwana wake zvonzi dzese nedzakabviswa nhumbu ndakaudzwa. Nekuti kana wakuroorwa zvenyasha hazvinei nebackground, hazvinei nenhoroondo. Yekusimudzwa kwaMwari haishande nhoroondo, inoshanda grace. Yekusimudzwa naMwari haishande chiso, inoshanda It's grace. the grace that works. Pauchati une mafaira ake, When you're saying uri you've got these kuzviendesa files, kure. you're taking yourself far. Wambopedza kundiudza kuti wandakaroora aita wiwi aulume unorumira. Kana munhu akomborerwa rega kunetsana naye. Chitobatirana naye because mikomborero haitorwi nevanhu. Ukaona uchiri kuti vanhu vanozoziva, ndezvevanhu izvo. Zvedenga vanhu vanotouya vachiziva. Kutotsanangurira munhu kuti inini ndakamira ndakadai panzvimbo yekuti akusiyana achiti ndichakunyaradza, ndichabvisa maronda, ndicharapa maronda. Mwari unoziva kuti zvinhu zvaMwari kana zvakuitika, mvura yaMwari kana yakunaya haifesi. Unonzwa kuti Abba achiudzwa naJeremiah anonzi, run when the rain comes, it will overpower you. To meaning to say the type of rain that was coming was not an ordinary rain. It was heavy rain. Say tichinamata Mwari. Why do you pray to this God? Uyai kuno mese makaremerwa. He said, come all who are burdened. Uyai kuno. Isaiah chapter 1 verse 18 inobva yati mese makaremerwa mune zviri ndichazvichenesa semajaya esando kana mapupura. Can I repeat this? Mese makagara muno kudai hakuna munhu anogona kundiudza kuti zvangu zvakanaka. Hazvina. Tine vanhu vari muno wokuti ukamuona unomunzwira tsitsi nemhando yesiketi yaakapfeka. There are people who feel pitiful because of the skirt is fake. Unoziva here kuti vana vake vanenge vakamira sei? Unoziva kuti kune vamwe vanhu vari muno vaidya porridge nechibhakera kudai. Kune vamwe vanhu vari muno vaive nemanga. But nguva yenyasha payakasvika yakavhara nemanga. Vamwe vacho nechirungu chavakutaura mazuva ano haumbofungi kuti akambokwesha pamwe. Ukaona akati negogo dzake akati ka unofunga kuti akaberekwa iri padhopa pepepe. Vamwe vari muno havana kumboenda kana kuchipatara. Chikuvhute chakachekwa nedombo chikasungwa nechemberi. But kana nguva yaMwari yakwana, unotidyira poloni, unotidyira bheka, unotidyira bacon, unotidraivhira, unoremekedzwa, unosimudzirwa. Why? Kudenga kuna Mwari. He assured us that he loves us. Rega kushishidzirwa nemwaka yevanhu. Rega kushishidzirwa nezvakakutenderedza. Imboziva kuti pauri kuti zvichazovei. When you're asking what shall it Vakatarisa be, zvivana zvako so usina school fees. looking at your kids Uchiti without fees, zvisazovei. Ingoti asking what shall Mwari it be, anozongova Mwari. just say God will always be God. Mwari anozongova Mwari. God will always be Denga God. rinozongova denga. Pamunhu wauri kunzwira tsitsi uyo, Mwari vachazongova Mwari. God will always be God. People are magnifying their challenges. They are not magnifying the grace of God. They are not seeing what God can do. They are seeing what men can do. Vari kuona zvinoitwa nevanhu, havasi kuona zvinoitwa naMwari.
Ndakakutarisa kudai so. Ndichikuona so. Ndiri kuona simba raMwari rakawandisa. I see the power of Ndiri God. kuona nyasha dzaMwari dzakawandisa. I see the Ndiri grace of kuona God. kugona kwaMwari kwakawandisa. Zvisinei nekuti dzinza riri kuti. Regardless what Zvisinei your plan nekuti is kumusha saying. kwenyu kwakanyorwa chirevo chekuti chii. Ini ndati kuna Mwari venyasha. There is God of grace. Unoziva here kuti kune vanhu vatakapa mazita ekunyepa. There are people who give Kune names. vanhu vatakanenedzera zvekunyepa. There are Kune people vanhu who accuse vatakaitira falsely. utsinye. But tikakanganwa kuti Mwari vari pamusoro pemunhu. But we forgot that God is upon them. Unoziva chinhu wani chandinofarira. Panonyanya kupererwa munhu. Last point, then God shows up. When it's done, everyone thinks you are out, then grace pops up. Peter akanga akutonouraiwa. James akauraiwa. James was killed Herod akafadza vanhu. and people were happy. The night before Peter's dying, Usiku before Peter afa. ndo paunoona kuti Mwari vanobva vangotuma mutumwa That's when you see unovhura God jeri. sends an angel to open the jail. Usafunga kuti pawasvika apa ndopekupedzisira. Don't think you have reached the end. Rakavharwa physical door, but spiritual door harisati ravharwa. Chakavharika chinoonekwa nemeso enyama, but meso emweya haavharirwi. But spiritual eyes will not be closed. I've gone to many prophets. I've heard many prophets. Ndazwa maprofita akawanda Achitaura kuti ndarota guva. saying I've dreamt of a grave. Kuma 1-on-1 uku ndanzwa. Uku koswa ngo. Baba ndakabva ndaroterwa dziri hope. Can I repeat this? Baba ndakabva ndaroterwa dziri hope. Ndine nguo chena paine gomba pamberi. Can I repeat this? Hakuna munhu anokurotera rufu. Vanhu vanoratidzwa rufu is 1 in a million. Imboita munhu anokurotera helicopter. Anosvika achiti baba namai Magunda ndakurotera helicopter. Havana kuvanda ivavo. Kureva kuti the word of God may not be pronounced because people don't want to associate with good. But the evil word is normally pronounced. Can I tell you this? Hakuna munhu anopererwa Mwari varipo. Hakuna munhu anopererwa Mwari varipo. I want to repeat this. Hakuna munhu anopererwa Mwari varipo. Kana rendi yanetsa, ingotarisa mudenga. Uti here I am your servant. I know you are there. Here I come. Kusati kwaedza rendi nomuka. Mwari anomutsa vanhu. Mwari anomutsa vanhu. Paipera hupfu hweshirikadzi, Elijah anenge anzi enda paSidhoni, uchaona shirikadzi yandichakuratidza. But ukaita shirikadzi yekuti hupfu hwapera, wobva watanga kuchema, wotanga kuzvitswanya, wotanga kuzviitira utsinye. I want to assure somebody, and I want to repeat this as a servant of God. Vanhu tisu tinofunga kuti Who think munhu anogona kuparadzwa. someone can be Bhaibheri punished. shoko raMwari rinongoti kana watadza The uya Bible says, titaurirane. if you have sinned, come let's. Mwari vanoregerera zvivi in silent. God Mwari forgives vanoropafadza in in silent. silent. God blesses Mwari in vanosimudza in silent. God raises people Satani in silence. anotaura in public. Wanzwa zvandataura? Mwari vanosimudza. Izvozvi takagara kudai so. Mwari akakukomborera. If God blesses you, Havafambi vachiridza trumpet kuti kumba kwababa namai nhingi ndasimudza. He doesn't Kumba sound kwababa a namai trumpet nhingi ndasimudza. announcing that Isu you have tinozotoona zvaitika. it's us who see We when it's see already done. testimonies. David, ona kashamwari. Goriati aituka. Goliath Pane was murume here cursing. paIsrael. Is there anyone Pane from murume Israel? here paIsrael. Is there a man from Pane Israel? murume here paIsrael. Is there any man from Israel? David haana kuenda akanobvunza kuti kune varume here kuFilistia. David did not go and ask if there are men in Philistia. Goliath aituka every day. Goliath would curse every day. David answered once. David akangopindura kamwe chete.
Penina aishotesa Hana every day. Mwari vakangopindura Hana once. Can I repeat this? Once. Avanopindura kaviri. Goliath anongoti, David anongoti, who is this uncircumcised Philistine? Vatopedza naye in minutes. Zvisinei nemaweeks aakapedza achishauta, akangodhila naye in minutes. Hana aishoteswa kwemakore, but Mwari vakangodhila naye one prayer. Vakangoti, waakunobata mimba. Pamwe pacho kana Mwari vaakuita zvinhu, havana nyaya yekunyanya kudaidzira. God doesn't announce when Let's He's blessing trust kuti people. Mwari vanozongova Mwari. Let's trust that God will always be Unogona God. kusabata zvimwe zvese zvandatsanangura. But ndiri kuti kana waine mubvunzo If you have any wekuti question, zvichazovei, that what shall what it is be? it going to be? Chingopa mhinduro inoti Mwari vachazongova Mwari. Just say God will always be Handizive God. sei, but Mwari I vachazongova. don't know how, but God will In always all be God. this, Mwari vachazongova Mwari. But they say God will always be God. Ndozvindichitaura newe kudai. Unogona kunge ine situation yokuti kana vanhu vaakubvumirana newe kuti this is not okay. Can I repeat this? Mwari vachazongova Mwari. God will always be Mwari God. vedu vachazongova Mwari. God will always be God. Pane zvese Mwari vanozongova. In all things, God will always be God. Ndanga ndichitaura kuti for 3 years kusinganai mvura. 3 years without rain. Vanhu vasingadyi People were not eating, zvavanoda. what they Vanhu want. vasingafari. But Mwari akazongova Mwari. but God became God. Can I repeat this? No matter how much injured you are, So no wakakuwara matter sei, how much you feel, zvisinei no nekuti matter how ukunzwa sei, difficult it is, zvisinei nekuti can zvakaoma I sei, repeat this? rega ndidzokorodze izvi. Mwari vanozongova. God will always be God. Pane mazuva okuti unofunga kuti is there God in Israel? There are Why days where you this ask, is there God happening? Ngezvi But Mwari zviri kuitika? vanozongova Mwari. But God will always be God. Unoziva ndaitarisa kuti mukadzi waIsaac, Isaac's wife Rebecca, akatorwa was taken. akanonzi mukadzi wamambo because anga akanaka. But mumba mamambo hanzi vanhu vakatanga kurwara vasati vaturika ruoko rwake pana Rebecca. Akamubvunza kuti chii, zvikanzi ndakatya kuti ndikati mukadzi wangu munondiuraya. Dzimwe hondo haurwi uriwe. Tendera Mwari vangova Mwari. Pamwe pacho we are so scared, but why are we not allowing God to be God? Ngatitenderei Mwari kuti ave Mwari. Ngatingotenderai Mwari vave Mwari. Let's allow Paumwari God to be wavo. God. Mwari vanozongova Mwari. God will always be God. Isu tese tiri vanhu, ivo Yeah. Mwari vanozongova Mwari. God will Isu always be tese God. tiri vanhu, We are Mwari people. vanozongova Mwari. God Can will I be repeat God. this? Mwari vanozongova Mwari. God will always be Pazvinhu God. zvose In all Mwari things. vanozongova Mwari. God will be God. Umwe munhu ari kutofunga kuti remangwana rangu rakamira sei, ndinorarama sei, how do I face tomorrow? I'm repeating this. Mwari vanozongova Mwari. God will be God. Mwari vachazongonaisa mvura, haigoni kurega kunaya forever. Because ndakaona kuti izvezvizvi, yes we pray, yes we fast, yes we give, but can I tell you this? Pane pamwe patinozongoda kuti Mwari vave Mwari. Pamusoro peminamato yedu, Above our pamusoro prayers, pekufunga kwedu, beyond our pamusoro thoughts, pekurizina kwedu. Beyond our reasoning. Unoziva kuti Nebukadneza akamboita simba, akapiwa nyika dzakawanda dzekutonga. He was given many countries But to kana rule. paakazofila kuti aenzana naMwari, When he Mwari felt that he's vakazongova not equal Mwari. to God, God became God. In everything, pavana Pane vedu, zvese, in our pamamarriages children, edu, in our marriages, pakuchikoro, in our pakunamata school, kwedu, in our prayer life. ngatingotenderai Mwari angova Mwari. Let's allow God to be God. No matter how whatever you go through, Zvisinei nezvaunopindana ingotendera nazvo. Mwari vangova Mwari. Allow God to be God. Pane statement yandinofarira inotaurwa naDaniel naMeshach naAbednego. They could have planned something to defend themselves. Vaigona kuronga zvimwe zvinhu kuti vazvidzivirire. But vanongoti kutirwira, And
kana kusatirwira, isu tinongoziva kuti tina Mwari one. We know that we have Mambo, one God. tinotenda mufananidzo wenyu, tinotenda chimhuru chamavaka, tinotenda nezvamaita, asi tipisei. Pane dzimwe hondo dzausingadi kurwa, pane mamwe battles that you need to know to engage. Aunongoti Mwari, ingovai Mwari. Chingozviratidzai saMwari. Just to show yourself as God. I was asked one day, Ndakabvunzwa umwe musi. neumwe munhu akanditi, mufundisi, will my family ever be happy? Kuti mhuri yedu ichazombofarawo here? Tine here patichafara semhuri? Do we have a point where we'll be happy as a family? Ndakamupindura mumhinduro inoti, I responded and said, kana wamuka manheru, if you woke up at night, bvunza Mwari ask God. wako iwewe, kwete inini. Pakati peusiku bvunza Mwari In the middle kuti of the Mwari, night, ask God. ndichazombofarawo here semhuri? Kana ndatouya kwamuri ndichiti mundibatsirewo, ndikati in this case I don't want to help you. Go and ask. Usiku bvunza. Munogona kufunga kuti pamwe pacho mufundisi wari rude. I was not rude. Akangonovabvunza Mwari kuti ndichazofarawo here. Hatina kumboita 2 weeks baba vatavabhabhatidza panapa, kuuya kunyikwa mvura muJorodhani kuti ndakuda kunamata. Dzimwe nyaya tiri kuenda nadzo kuvanhu, ndosaka dziri kunonoka kupindurwa. Dzimwe nyaya dzedu dziri mumaoko evanhu. Ngatimbobvunzai Mwari nenyaya dzacho. About our issues. Ndati vabvunze manheru, wamuka vabvunze When kuti you wake up, ask tichazombofarawo God, here that isusu. will we ever be happy? Do you know that God owns everything on earth, Nizoti Mwari muridzi wezvose zviri panyika, kusanganisira iwewe? including you. We need to depend upon the blood. Tifanira kuvimba Trust in the Lord. kuvimba muna Mwari. Pamwe pacho zvatiri kufunga kuti ndo zviri kudiwa naMwari, There's some moments where Mwari we are vada thinking that what kungozviratidza needs muupenyu hwedu. God will just want to show himself in our lives. Because pamwe pacho vanhu vanogona kukuudzai pfungwa dzavo, There's some people who give their views ende morarama papfungwa dzevanhu and you survive on their views musina kunzwa kuti Mwari wacho anotisha. without hearing what God is saying. Ngatinzwei kuna Mwari. Let's hear from God. Kuti timbonamata. We need to pray. Inini, I want the church to move forward, Toda kuti chechi iende kumberi. but I don't believe in the church moving forward. But handitendi muchechi I kuenda believe kumberi. in families moving forward, Ndotenda kuti and munhu they ndodzinogona come to kuenda kumberi. church with the Spirit of God. Then vanouya kuchechi nemweya waMwari. Because Mwari vanogara mumunhu. Because God stays in a being. Vanhu vakawanda vari kuti church inotora vanhu. So many people that struggle at home, they struggle again at church. Vanhu Toda vanotambudzika kumbonamatina the kumatambudzika grace kuchechi. yekuti Mwari vave Mwari kumba kwenyu. Toda kunamatira nyasha dzekuti Mwari wave Mwari. Mwari ngavave Mwari kumba kwenyu. God must be God at your house. Because kuchechi munhu anogona uya akakufadzai, but zvisizvo zvaanorarama kumba. Mazuva zvandikuedza, kana munhu angopfeka sutu kana kuti angokama musoro wake, anokuratidzai zvaari. Izvizvi vana baba vari muno vari kundinzwa. Vana baba vazhinji vari muno vari kundinzwa so. Vana mai vacho havatogoni kutopupura havo kuti ndazonzwa kumba. But kana angopfeka sutu zvaringana. But ngatingoti Mwari zviratidzei saMwari. Let our homes be filled with peace. What we don't have, where the world has written us off, may the Lord show up. Zvacho zvatisina, zvatakanzi nenyika will never have. Chimbotanga kunamata. Iti Mwari zviratidzei saMwari. Iti Mwari kana ndakatushurwa masango, ripirai masango. Iti Mwari kana ndakagerwa bvudzi rangu, ripirai bvudzi rangu. Tanga kunamata. Chimbonamatira kuti Mwari vangova Mwari.
Mwari ngavanayise mvura kumba kwenyu. Mwari ngavanayise mfaro kumba kwenyu. Mwari ngavakupei nyasha dzamusina. Vangova Mwari kwete zvamakakumbira neminamato yenyu, but Mwari ngavangokuratidzaiwo umwari hwavo kumba kwenyu. Mwari ngavangokuratidzaiwo nyasha dzavo kumba kwenyu. Ndoda kuti Mwari aratidze umwari wake. Ndoda kuti Mwari aratidze nyasha dzake. Ndoda kuti Mwari aratidze kugona kwake. Ndoda kuti Mwari aratidze simba rake. Ndoda kuti Mwari aratidze kugona kwake. Ndoda kuti Mwari aratidze umwari wake. Pfungwa yaMwari ngairarame kumba kwenyu. Simba raMwari ngarirarame kumba kwenyu. Fundisi munemo vaiti musi weFriday, kana wafamba svika chawakumbira ngachizadziswe. Tanga kunamata uti Mwari ndiratidzeiwo umwari hwenyu, ndiratidzeiwo simba renyu, nezvandisina Mwari, nezvandisina kumboona Mwari, nezvandisina kukumbira Mwari, ingondiratidzaiwo umwari hwenyu. Ngakuitwe kuda, ngakuitwe kuda kwe, ngakuitwe kuda kwe,